let's just, you know, sometimes reminding each other by bringing each other close to God. It can be through worship, it can be through prayers. And you have worshipped, your hearts right now are close to God. And ati zivira mangwana redu, ati zivi misine nguva. Anzi clean your camera, shakare. Ati zivi musine nguva, anditi, upenya usi wedi, upenyu une muridzi wawo. But zvakangonaka sometimes kuti tiite remind each other kuti upenyu hausi wedu, upenyu ndewa mwari. Anditi maona. We need to be close to God. We need to stay in the word. We need to stay in the prayer. We need to know God. We need to know the word. We need to understand what God wants us to do, what he expects us to do. And it's like, hey, this is zvananchida kuti tingoyeuchidzana. But anyway, guys, sorry, henyu kune vanenge vasina data rakawanda, but padayari zvino topaziva kuti panodhonzwa damba refu. Andimaona. Right, without wasting time, regai ndidedze guest yedu. Nyaya iyi, guys, I hope and understand kuti ndoda kuti mubate ma lessons. Andika, I want you to get a lesson from this story yamuchanzwa. Who to trust? Anditika, to trust vanani, to famba nanani, toita sei. Andimaona pazvimwe zvinhu zvatinenge tichiita. Vana vedu, kana guys paine vanodrive mauber vamunoziva, can you please invite them? Kana paine vanodrive mataxi vamunoziva kumforeign lands, especially SA, Botswana, especially SA, please vadeidzei vauye. They need to hear this. They need to take my lessons. Anditika, nemiwo vabereki kana kuti nemiwo vechidiki vachauya, probably mangwana nofuma kana basa, anditika, rekudriva unenge une excitement yekuti ndawana basa rekudriva chi, rekudriva ma Uber. Ma risks aunosangana nazvo hauzozivi kuti usangana nechii. So it's a lesson that you need to, kana kuti zvinorwadza kana chirasikirwa nevana vari kuma 27 years, 28, all in the name of vanenge vachitsvaga kurarama kune dzimwe nyika. Andimaona. But sometimes you get involved in the wrong crowd, anditika, to the point yekuti especially foreign land munomu, iwewo muforena ndionopesera varasikirwa neupenyu hwako. Andimaona. Ndionorasikirwa neupenyu hwako. Vaivai vanenge vari safe, vanenge vari chi, vanenge vari mavo. Andimaona. So we need to take a lesson pazvinhu zviri kuitika. Chiregai ndigare ndafonera chi kola wedu agare apinda avepo, tinzwe kuti nyaya yakamira sei. Vazhinji munogona kunge makanzwa nyaya iyi, vazhinji munogona kunge musina kunzwa nyaya iyi. Handitika, but inyaya yabuda pamaintaneti, inyaya yaita sei? But inyaya yemumwe yemwana, probably vakawanda mamsto muziva, kana kuti mamsto nemafriends nepa Facebook apa, but zvinhu zvinoitika. Anditi right, regai tinyatsonzwa. I hope network haitinetsi. Network ndeyangu here kwa ndeyake. Because iri ngoti connecting. Alright. Ndigenditi atre kufona back. I don't know what is happening. Right here, Kuringa. Chichu, which can network again. It would ring up at high school. I hear what's going on. Hello? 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 Yes, wa uri kundinzwa here? Handisi kukunzwai. Ini apa ndichazivi kuti network ndeyangu here kana kuti ndeyako manje. Ndakukunzwai but uri kubreak. Ingave network yangu kana kuti ndeyako? Kotimu kusiti mrundo kumbira kwa noise yenyu ite show. Hello. Hello, ndati noise ingave yako here kana kuti yangu i network. Iri kubreak. Shit.
ndati network ingave yako here kana kuti yangu. Mati. Network ingave yako here kana kuti yangu. Tite tuone tingaita sei. Sho. Ukona pamutori network. Wala chilega ndite so mira ndiku drop ndi phone futi tuone. Wow. Tatini pandaita ora naye network yanga iri bo zvekuti bolato zvekuti handisingazivi kuti now what's going on. Hey, hey. Yeah, man, manje so. Hello? Hello? Wakundizwa? Kunzwe ipa tiri kupreka kupreka isikune zvita mushi. Ha. Zvine handichazi kuti breaka breaka. Pati ini ndiri kukunzwa zviri clear. Ndikukunza zviri clear uri kuninzwa iwe. Iri kubreak ndaisi kunyatsonzwika mushe iri kubreak kwaimi muri kundinzwa zvakanakisa ndikukunza zvakanakisa uri kunzwa. Asi tiri kukunzwa isusu tiri kukunzwa iwe ndo usiri kutinzwa isu tiri kukunzwa isu izvinezvi ndakukunzwai tiri kunyatsokunzwa zviri clear iwe ndo usiri kundinzwa but ndiri kunzwa raiti wakadii hako munin'ini izvinezvi ndakukunzwai orait wakadii zvako munin'ini munin'ina uri sei hako ndiri rait uri sei imimi ndiri rait inini rait ko munin'ina toda kuti tiudzewo kuti ndiwani unobva kupi zvakare chazoita kuti usvike pano nyaya yakusvitsa panapa panhasi tiudze kuti pane nyaya yekuti uri kutraya kuita recover from uri kutraya kuita munosefamily weare still trying to look for closure zvimwe zvinhu zvakadaro handiti hatidedi kuzonyanya kupinda tipi zvinhu zviri dhipa handiona but chii chii inyaya yakusvitsa pano ndiwani orait uda ndikupe zita orait uyo unonzi Sicilia handei ndemakore 35 takazvarwa tiri 4 vakomana 3 ndini ndega indiri 30 bhoni takakura handingati takakura life iri pakatini pakati hatingatambudziki tatisina kupfuma saka pa4 wedu 2 vekutanga vana baba vavo ini ndina baba vangu uyu wekupfuura nababa vake tikunzwika taura tikukunzwa saka mukukura mukumba kwedu ndokwakwanga kuri kuri kumuriri nani zvekuti wese anenge achibva kumamisha kumaruzevha anenge achiuya ikoko chichi plus mai vangu vanga vari munhu yavo yake rudo nehama vaibatsira hama zvisingaiti saka kumba kwetu kwaigara kwakazara kune vanhu stereji vanenge achiuya zvotsvaga basa anenge achiuya achienda kuchikoro Matilda kwana Matilda kwana taura hako ndikunzwa ndikutaura hako naMatilda mucomment section endera mberi hako orait saka kwaigara kwakazara apa mai vangu vaita zvekuti
kutengesa tengesa zviya zvekuti vano vachienda kumaruseva kunotengesa nechibage chichi vachinoodza makapu ekangu kunana mesina uku vachive vachizotengesa kumaruseva chichi saka life yanga irinani tatisina complain saka pavaisarapa pandaisara indindega kanda ndirimusikana kazhinji kwaivanzouya hama dzechirumi saka ndaisara nana bhuti nana sekuru hanzvadzi dzana mama even dzekuextended family kwavo kwete kuti dzemumhuri mavo chete zvimwe kuextended family kwavo saka ndaisara ndirindega ndee ndiripo nemusikana wesicilia foni yako irifoni yako iripa loudspeaker sicilia close chitereki nabhuti vangu sicilia bati foni yako iripa loudspeaker andisi kukunzwai foni yako iripa loudspeaker here bati foni yako iripa loudspeaker here ai network ye wadoni matinza iwa matinza ndichakurova matinza ndichakurova iwa ndazati ndichiverenga ma comments kuti kuti mibvunzo ndibatsire kuwana kubatsira iwa ukanyora zvako zviri fani fani unochida kuti ndiseke nditukwe nemakadze kuti ndakanchiseka nyaya matinza ndokwana iwe kola hello tete boys yes yes thank you tete boys again nditire mufonera futi iri kuti connecting apa kola sirapo tanga nyaya kana achiri kuresa frr nenyaya he matizoda kundisekesa ya auya hallo yes matizoda yes wadzoka manje ya tete network challenge but wakunzwika iko zvino waifona kuri pa loud speaker here here ndandis kukunzwa iri kubreka urai chitaura taura iwo rega nenyarareni enderera mberi nenyaya endera enda mberi then ndaisara nemusikana webasi saka close zvakanyanya hanzvadzi yangu yekutanga saka izvi njero kura sekuru vangu papa by that time papa pana vana sekuru 3 vanga varipo nemabrothers angu 2 saka isisi ndaifanira kurara nehanzvadzi yangu because ndiyo vakanda ndiri close naye hanzvadzi yangu yaienda kuchikoro panguva iyoyo kana yamuka yaenda kuchikoro sekuru vosara vondipindira machira vachibva vandibata chibharo asi ndakazoudza mama ndikaenda chune kuti sekuru vakasungwa and this justice was served azvaenda zvakadaro baba vaivai vataigara navo vabva vashayika vanga vari baba vachona kubva vashayika tikabata sara tega saka hama life yakatanga kuchinja rinongoziva kuti hama kana uchiwana vanenge vachikunda izvo nazviri nani kana zvinhu zvaomowo vanenge vasisina basa nemi handobva zvinhu zvatanga kuchinja pai paya life yatanga tajaira kurarama chibva yachinja inge yasiyana manje ipapo saka mama ndobva vatoresa hanzvadzi yangu yekutanga yanga yatokura ipapo ndobva vamutoresa license achibva atanga kuzviitira zvake chichi achienda kunana bhutswana chichi akutosvigari rake upenyu wake ega inini baba vangu vaibvisa maintenance ndo imwe yakatobatsira kutoti hanzvadzi yangu itore license afeeling fine zvakanaka zvakadaro saka hanzvadzi yangu yandotivira inini ari pakati pangu neuyiwe kutanga aifarirwa sitereki nehama dzekwababa vake aitombopota achitoendako maevery weekend chichi uyu mudiki saka paimba uyu wekutanga anga kuzvigarira ega uyu achienda kuhama dzavo saka pamba papa kusara inini neuyuyu mudiki tisitai wanzosara azoti kureyo anga kuendawo futi kuhama madzavo ake
dzai munda mama kuti kwenyu baba vangu vari kuti handimboendiwo ava vamwe vese vane hama dzavo kwenyini handimboendiwo dengutsikatsika nyaya yacho none none uditi wandamboyanyoita sirias nazvo alaivhi ichibva yazonyatsooma manje tatangorarama nemari yemaintenance chete yaya zvinhu zvakuoma mhuri yakati kurei apa mari haichanyatsokwana sezvinewo baba vaya ndobva varegawo futi basa kuya maintenance hakusisina mheno kwavakaenda zvindobva zvatooma apa kuchikoro ndaigona ngu grade 7 ndatobuda ne7 unit ndatonzitsvaga kwaunoda kuenda kuchikoro andatoenda zviri right ndatodzidza form 1 zvatopera form 2 mari yekuenda kuform 2 hapasisina alife yabva yachinja tatoomerwa hamaudzi vaadzepamba paiva pataigara aibva vatanga kunetsa tvada kutora imba chichii vachibva vaaneno vachibva vanetsana namama imunotishuwo nenyaya dzacho nhangu ipapo mama vachibva vatsvaga stand mumusha atikamboenda tikanogara kumusha paina taendi kuchikoro ndichirwadziwa chichii fast forward ndakabva ndaita murume murume uyu rarizvisingaiti saka chakazoita kuti ndimusiye murume uyu akazodanana nemukadzi wepamba patailoja papo pamwe chete ende kutoti ndizvizive murume wangu wachona munhu wewo kuti anga asingadiibva vechirume shukushurukwa nyara nechihuri andingazvingonyara nyara vanhu vanoda kuita tsika dzikunyepiri saka mumwe musi ndichipinda mumba ndabva ndaona vamwe mai vachona vaidanana navo vavo vabva vasvika vakati ndabatiswa zvinhu zvenyu nemurume wenyu ndasangana naye mutaoni ndikati asangana naye mutaoni kupi maenda kubasa kwavo chii chaitika zvikanzi atangosangana ndikati baba vaivai nekunyara kwavanoita vanhu imasangana navo vakatosvika pakubatisai tichitakunzwira nyaya dzenyu next time ndokumbura kuti kana mubatiswa muite sei murambe musiyane nazvo vachibva vangoseka umwe musi ndiri munhu yoya ari chuzi pakuva vanhu kuda hamheno kuda kukura kwandakaita kana kuti kuda handizivi ari chuzi kuti handingotauri tauri nemunhu wese chero pandienda loja ndiri munhu anikozvigarira mba make chi handinyanyi kuita nezvevanhu saka umwe musi ndichipfuura ndikanzwa vakadzi va vakagara zvikanzi konhaei chokumbirawo kubvunza panapa pane nyaya kana mukabata murume wenyu nebhuri munoita sei ndikati kare kwangu ndisati ndawanirwa jesu ndaiita noisi asi aiye zvine zvi ndakawanirwa nyasha ndongotarisa handinei nazvo kana ndanyanya kurwadziwa ndosiyiwa handibva ndapfuura ndakavapa opinion yangu saka ndobva pazongoita makamutaurotauro kekuti vari kudanana vanhu chazviri kuti unenge uri munhu asingajairiki kasi vanhu vachingotaura taura kuti vakuaprocha vanhu vachikuzeza ndobva ndazowanikidza vachitaura kusingi kuti vari kudanana takavaona vakamira kurodi chichi fair and fine ndasiyana nazvo umwe musi murume wauya kuma8 akati wabikei ndikati andabika sadza nebhifu nemavheji zvakasangana zvikanzi handisi kuda izvozvo ini ndikuda kumwati apa munhu akadhakwa ndikati watanga rini umwati wakadhakwa zvikanzi ndikuda ti mune mazaya here ndikati hamuna asi mune binzi unogona kutya chingwa nebhinzi zvikanzi handizvidi nda kuenda kunotsvaka mazaya achibva abuda achibva aenda kwakuri kuma8 9 10 ikachaya ndikati achiri mazai here aya ari kutsvagwa ndobva ndati pamwe mubaba vaya vavana kubuda havana kuenda kumazai vatoipinda mamani tasvika pana baba vemazai tasvika pane murume wavo achida mira Cecilia ndivowo vari kubvunza tasvika pana murume wavo manje achida kubikirwa chii achida kubikirwa maaramba aramba sadza nenyama nemavheji zvakasangana akuda mazai nechingwa akanzi hapana mazai pane chi pane baked beans unogona kudya chingwa nechi nebaked beans because murume wake angaodanana mai paigara
Andi mwona. Iye anga touzwa kuti atoona zvekuti vanhu vakudi vakutodana nava nechi namai vemapara iloja. Mai vakambotouya nemapasuro vachiti oi mapasuro enyu andapiwa nemurume wenyu. Ava vakatomuti aiwa iwo next time ukapiwa mapasuro nemurume wangu woramba kudi kupiwa kubatiswa vachi mapasuro nemurume wangu usabvume. Andi mazvona. Ndo patasvika apa chiko. Enderai mberi enyu kona. Cecilia, alright, ndo pa abuda murume uyu achibvaenda. Asakaenda kati zvoni ha kuchirikumasa here kwaendewo kana kuti kune atoenda kumba kwamai vaivai ndobva ndapota ndobva ndaenda kuwindo rekuseri kwamai vaivai. Saka keteni ora asina kunyatsofarika ndobva ndadongorera ndikaona kuti ah mukadzi uyu akarara rega ndobva ndadzokera mumba. Saka makamboenda kunodongorera mumba memukadzi kuti uone kuti murume uyu arimomo. Kolaka. Ndakaenda kunodongorera. Before incident iyo ndangoti tinaite pfupika before incident iyo ndiri munhu uyayo kuti kwese kwaanyenga murume it's either ndaikurota kana kuti pane zvinoitika saka ndiri munhu uyayo anga ari violent ndaifarira zvekurwa ende ndaitoenda kuto ndaitomutresa kutonomutsvaga tichitorovana nyaya yacho ichitoperera kumapurisa ndakatosvika pakutoti ndaizikamwa kusendirawo nenyaya yekurwa iyoyo. Ndaienda ndaitozvinzwa shuga mazuva achona iwayo. Ndaitonzwa kuti hapana kana nekuti ndimi munesi amen kuti taive chima. Amusati mawanikwa Jesu ukuwana Jesu zvinochinja chenderai mberei. Hello. Enderai mberi henyu. Mukundinzwa. Tirikunzwa, enderera mberi. Okay. Saka pane zvakawanda zvaiitika before incident. Incident ndaitaurira kuti ndo yakazoita kuti ndisiye murume but hapa pane zvakawandisa zvaitika ende ndanditoriwo munhu inoizi zvechokwadi ende ndaitoide ende ndaitozvudza kuti hapana handina anondirova saka ndobva ndatoenda ndakanodongorera kumba kwamai vaivai kaona amai vaivai avo vakarara vari vega ndobva ndatodzokera mumba ndikanonamata mazuvaiwo ndainamatira asingaiti ndikatopfugama ndikati mwari kufungira kwakaipa chokwadi ndanchifungira mai ava mwari ndiregererewo mai ava vakatozvirarira vega hamino sibora ngoma iri kwaraiendawo zvaro ndazama kuda kurara wopedzingawe dzakumatwovumanje ndobva ndabuda futi ndikaenda ndikanodongorera kumba kwamai vaya ndichinodongorera dhuma dhuma nemurume uya akarara vakaita kuti rabu zveku anoziva zvevanhu vakanetesa kutava vanetesani here kana kuti chipa tivese vanga vakapfeka kumwe akaita kuti rabu kumwe akati rabu yanga yatwovu midnight ndobva ndadzokera mumba ndobva ndanopfeka trausi ndobva ndanotora bhotoro rakatove yakabata iye murume wacho neyi ndobva ndanosvika ndikanonokera caretake ndobva ndanosvika ndikabhasa dhori yandakangorirova katuti paratovhurika ndakarova vanhu ndikaparadza zvese zvazvirimwemamotiichii murume ndikamucheka huro yese ndikamucheka-cheka musoro wese ndofunga pakuti ndandatosvikirwa nemweya wezvinhu bcause chero kuti ndibatike ndakato varume chaivo vavo vakamuka varume vaigara ipa kuzama kundibata vakatadza ndofunga ndaida kutovauraya ende ndaitodaro kuti nhasi ndora kukuuraya hamunga ndidaro ndikabva ndazodaidzirwa mupurisa igara panext do ndobva vandibata vachibva vandiisa tambo yese vachibva vati kochii vakuda kutanga zvezvo kunyatso ndibvunza kuti kochii chiri kuitika wai makachitsamwa kusvika pakadaro mouraya vanhu apa vamwe vari bhizi vari kunesa ava vandakuvadza svika ndimai moenda kujere ndobva ndamhanya kupolisi ndege pa vatori bhizi kutaura ndobva ndamhanya kupolisi ndege ndichibva ndanoripoti ndikati ndarohwa nemurume chichi ndarondedzera nyaya yangu mapurisa akati ah marohwa pai ungawana hamuna kana vanga ndafuna kana vanga
Atiri pisi paya kuchindipi wa mpurisa wa kuchocha ya chirito kuchindipi wa mpurisa rimu ili ya imo mwondi enji Tiende tese kumba kwa uya ni girlfriend ya wapa wa shika kabanda chandi wa wani wachona kwa mpurisa kachanga kuseki atikuwa mpuya wani mawea wani mchitisho ni maru wa siwa ni wachona wakuwesha waru wakabakuwara nikati yenge irisi of defense futa angaka mbu farirwa danda nika ubanditi mandiri tuma statement statement chanda zita kuni wama kutikana nda farirwa siu simongu kata yenge irisi of defense haba eba ya wapi umuka nukua mtizira nye yao haba nukesewa chumbaba mbosu kwa murume wine ure kutama mga famadaru ili wano wano karabase murufu mfamadaru transisu satu kwanza kukuitai inyaye katika mswathi 1 July 2010 tupaka katika nyaye tukanzi chatu kwanza kukutai kukunyorira itzambe kuti mwinde kunodi kunorapiwa ku hospital but maswano kwa kurapiwa nemari hatucharapiwa mahara saka aiopu mnemari mkadzi yakanzi nemari tukanzi handina tukatanga kutukwa kuti unogorarwa sei nemurume wamuridzi chiichi usina mari murume achibva achikwa ndiri ndipe mari ndandine mari yerenti ndandine mari dzese ndichindechengeta mari andikabva ndaramba ndikataiwa vanhu ngakupika mari yekuti nende kunorapwa nchitora mari umba itai plan dzamaipanana idzodzo tora idzodzo avachibva vaenda murume achibva atadza kunhu vese vakanota vakangonoclinia vachibva vasukwa nebetadini asi havana kusoniwa havana kudi because vese vanga vasina mari amuruma akabva akwira akaenda kukadoma kuvanzvadzi yake mukadzi wakazotumirwawo mari nehama dzake vachibva varapiwa nyaya yemapurisa kubvati nyaya iripo ambuya kuti tikuvharirei masels azviite sei hazviiti because mune mwana mwana wangu anga ari mahwanie something papo vakati kuti tikuvharirei masels hazviiti mune mwana asi toda kumirira doctors report nyaya yenyu inotyisa nemavanga takaona ayaya andobva ndatifai ndobva ndatanga kuita zvemaprofita ndakutya majefie because mapurisa akatondidza kuti a iri jere here zvamaita izvi ndamuchitsamwa muchidaro chichi ndakutanga kuita zvekumukira kumaprofita kuenda kunobatsirwa kuti nyaya ipere chichi doctors report chibva yauya murume akataiwa ine mukadzi handisi kuda kumusungisa ndindakamukanganisira tikanzi na member in charge tinyaya we droga zvichaiti because makwarira wakaita nemataura ari kuita doctors report unogona kufa kana wafa wozoenda kupost mortem woongororwa kuti wakafanei zvoonekwa kuti wakanga wachekwa chichi zvoonekwa kuti munhu wachona akakucheka chichi chakaitwa kwaari zvoonekwa kuti hapana saka nyaya iri kufanira unoperera kupi kukoti hatisi kukwanisa kuti tiwithdraw ecase kana kuti tiipedzere panapo ai takungoshingo kuita zviya zviya zvemaprofita andobva zvambotizii kana ndichatsvagiwi ndobva zvatizii apa ine mumwoyo wangu manjongo wasviba murume ndasingachadi sezvinoiwo hanzvadzi yangu hombe yanga iri yakune imwewo nyika kusouth africa achibva zvazvinongoitwa achibva angouya akangoti andauya kuzokutora ndakati after a long time chokwadi chinguri ndakabvirirwa kuti vanditore vanhu ava vasingadi kunditora achibva anditora ndobva ndauya South Africa mzungu yandakauya zvemurume yandabva ndasiya uyu hanzvadzi yangu anonditevera uyu Ernest uyu hanzvadzi yangu inonditevera anga ari pandakauya ipapo anga ari form 3 achibva asara akamitisi achingoti aform 4 akunomitisi akuenda kuform 4 kumanje ndobva vamitisa andobva vanhu vatsamwa vanhu vese vachibva vadisappointeka kana neno ndikarwadzwa ndikati chokwadi vamwe vanowana mukana wokuenda kuchikoro indakaushayiwa mukana iwoyo asi munhu akutoita zvekutamba nemukana kudaro tese takarwadziwa nazvo hanzvadzi yangu hombe ikati aa ndakatomurongerawo zvihombe kuti aiite chichii ndobva angu ato musikana achibva atotizira atouya kumba chiti saka anonoziva kuti munhu unotsamwa uchiita rai plus inditi munhu uya nemwoyo wekuregerera andibva ndatenga zvangu preparation chichi andatozoenda kumba
ndasvika paya ndatovapa zvinhu zvese ndakavatengera nemablankets chichi ndasvika paya ndakudzwa namama kuti Ernest uyu aterera akawana mari yake yanenge awana mhinda achinomwa doro atengeri mukadzi sipo mari yangu yemaloja panapa mai vangu vakazenge vavakirwa imwe imba nehanzvadzi yangu yekutanga vanyusti vanga vaane imwe imba manje saka vanga vaane maloja vakati anomirira mari yangu yemaloja ndoyaanomirira kuti ndiitengere mukadzi wake sipo chichi hanzvadzi yangu yandotevera ichibva yasvika aya muchembere vari kuchema vari kuti abc saka todzoka pane zvirikuitirarit segai timbotora bureki tichimirira kola kuti vadi vadedzwa mamuwa murungu achitaudi hamuna zvaataura saka vagai vambogadzisa zvinhu zvavo zvavari kugadzisa vari kudzoka aiwa tichine gwendo gukuru nyarira henyu moitawo patience dzenyu mogara sori henyu vane data rekutenga nhasi muchagara pano nokuti istafunga kuti tichaenda chi straight panyaya but it seems as ifanoda kuti tangisa kumasure history chaiye kumatangiro avo makuriro avo vada kuti kufamba nesu step by step step by step kusvika tazosvika chaipo chaipo pavari kuda kutaura asi ndofunga datanga kuti tiyetsonzwisisa handisi kuziva kuti kumasure kuti gai titeerere tiri pano tinzwe kuti tichafamba sei gai titonyatsogarira zvakanaka takamirira kona kuti vanzwa kuti zviri kufamba sei nokuti chiri pano hatitenge tichiri pano regai timboona hatikwanisi kukata munhu kakuti jamba apa inda unotaura apa chijamba apa hatikwanisi kudaro handiti kasatoyepanapa totoita mweyo murefu takatoteerera hedu tichinyatsonzwa zvese kumazure zvemazai izvi zvamai venhingikiri vemunext do ava vanodongwe vakadongorwa muindo vakabakwa tichitoona zvokurohwa kwavo rit totichitovazvo adzi vadzoka atleast vadzoka rit kola hello rit vadzoka regaitiwe netwekiya ichabva yaramba kubata manje yakungoti connecting murungu wavo diyava padata couldn't call please uyu nyaya yake doesn't support WhatsApp calls okay saka network yake ndo iri kunetsa right regaiti mpemukana regaiti mpemukana tioni right hello hello network yake iri kunetsa zvananjareva zviyati network inobva iramba kubata kana munhu aya nenyaya yake guys hatikwanisi kumuti kurumidza kurumidza nyaya yako kurumidza kurumidza hatikwanisi kudaro tototeerera nyaya yamunhu zvaisii mumwe munhu anenge achida kuita vent out mumwe munhu anenge achida kutoita vent out ani maona zvaanenge achida kutaura manje sitingoti toda pane pati iyoyo ndoyatiri kuda ko zvimwe zvaanenge achida kuita vend out kwamuri guys lets not be selfish anditi umwe munhu anenge atongoya kuzongoitawo vend out kuti awane chi awane kupora mumwe make then stoni mhanya kuti kwai toda papati iyi anti maona because ndopata takamirira regai munhu atauri kungoita patience hello kola Cecilia hello hello Cecilia nawe spencer haugona kutaurirawo panze here nai vedu wei spencer zvaari kuita noisi spencer inotaurira panze kuita noisi kola hello hello kola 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 hello hello ehe takukunzwa manje takukunzwa wanga wawe pekuti zvo bhuti pawanga wayo akazokutora ipaya paya hanzvadzi paya inetsa but wairegerera hako uchimutengera hako preparation ma mamaavandiudza kuti uyu akawana mari yake haadii zvekutengera mukadzi wake chichi saka ndobva ta hanzvadzi yangu wandotevera yanini achibva asvika ndabva tamuudza kuti no ene stans namama haateereri
saka sezvo iye achiona kuti akura kuita mukadzi zvoro vati akura kana asingadi kuti akawana mari achengete mukadzi bhete achibva panapa achitsvaga imba yakazvinoyoja mukadzi wachona angati endera mberi mukadzi wachona angari wekwana kutaro wekumutare taroti saka angari pamuromo pasingaiti andobva atoti chinjirowo nyaya kutema kutotidzinga kudidi chichii ndikati handitati chirwire iwewe kuti murume wako akutengere muda kuchengetwa namama kusvika riini handimatokura mani mwani avachibva varongedza zvinhu zvavo tibva vaenda kwavakaenda vakaenda kunogara kushamari yaipinda chete namama vanogara kuya kuwe ndobva saka vavatakura laini rangu rekunoku ndandavavigira mumwe noumwe ndandamuvigira foni chiichii saka ndibva ndaenda kuya kuya ndobva ndanotevera laini rangu ndikati handikumbirowo chii laini rangu ranga riri mufoni ndobva zvanzi amumirira Ernest Ernest hapo aenda kubasa mumirira Ernest ndikati handi foni ndakapa iwewe vadi vangondipowo chii vangondipa laini rangu vachibva ramba ndikati aoright kana Ernest wachona auya mozomudza handivigire simukadhi rangu achabva tadzokera kumba namuchembere pai andobva manheru takatogara zvedu tokutoona parikutosvika twinikepu nemapurisa chichi matoburuka mapurisa vakutosvika makatove makazara mapurisa ndindakatovhura dho ndakanzwa motikari kumira ndobva ndavhura kete ndobva ndakaona ndobva ndanzwa noku ndobva ndavhura dho ndichingovhura dho Ernest achibva atopinda achitoti ndiye uyu mapurisa ndikati ndiye uyu aita sei zvikanzi tinotaurirana mberi ataenda ndapinzwa mumotikari moya tatoenda kumberi ndokushaya kuti ndaita sei ndasvika kupolisi kupolisi ndokudzokera kumashure mbichana pane pandajambira inini tichibva kunoku kusouth ndakasvika muloja wamama nemuloja wepanext door vaita sevarwa saka muroora wangu yanga ari witness saka akaenda kupolisi ikoko kudhatise mupolisi yemuarea mataigaremo ndobva anoona zita rangu ripa vanhu vaivai vari wanted panyaya yangu iyaiyandakaya ndaita 2010 yai yakasara ndichitsvagwa indadati ukuno handi muri kuona saka muroora uyu ndienyakutoona muroora uyu ndienyakuona zita rangu akatoya kantu ndikati saka ndoita sei rega ndikasike ndite sei ndidzokere kusauti munhu wese paya nomumba takutozviziva kuti zita rangu rerekupa vandeti saka ivo vakabva vandiitira usinye kuti ndakamadzinga pamba handiti vabva vandiitira kumapurisa vakanoita munhu wamuri kuda uya nezita iri sisiya uya ndisisi vangu variko kumba ende sisi vangu vavo munhu ari violent anoda noizi zvisingaiti zvokuti kanotongoenda mapurisa 1-2 munonorohwa mese ndosaka twinkebu yakava yakaita sei yakazara mapurisa zvinoita upenyu so handisi kuziva kuti inyaya yechindokonzidiyeyo andapinda mutwinkebu muya ndasvika kupolisa tikasvika kupolisi kuya zvikanzi iwewe ndiwe uri pawanted hati ndiwe sisilia nhingi nhingi ndikati ndini zvikanzi wakasiya wapara mhosva muna 2010 ichichi nyaya yako haina kana chii saka tokupinza masels muzva kuti ndakapererwa apa Ernest uye achidaidzira kuti chamama mese ndoda kukupedzerai kwasara bhuti vako mese ndoda kukusungisa ndikati kwochizvikanzi maenda kumba kwehanzvadzi yenyu mukanosvika mukarova mukadzi wake chiichi ende takutokunzwai kuti nimi muri violent zvisingaiti muzva ndakapera simba ndikangoti woo ndikavharirwa hangu masels ndikagara 3 days masels muya mai vangu vakati indoziva mutemo munhu abvumirwe kuita sei kuvharirwa more than 2 days chimwendesaika kukoti
hamuna zvamunotiudza imini nekuti munhu yanga ari pawanted saka tinomuvharira kusvika patinoda nyaya yake atanga akambotiza saka tine zvatichiri kuita tichiri kubatanidza asi zvinero bora ngomariya rikanzwa kuti ndasungwa rikauyawo rari nemaconnections papolisi papo rikabva radhiza ndokuzoburitswa futi kwandakaitwa ndabva ndabuda angwa ndikarwadziwa ndikachema ndikati handina svisi handina hama handina wekutaura naye chokwadi ndoitwa kudaiwosu munhu wandakabatsira zvese ndakavapa ndakavaitira zvinhu zvemwana ndakatenga kwaanondidaririko simukati rangu ndorevangabva vandidaro karwadziwa nekudzingwa pamba a ndakabatikana kusvika pekupedzisira chokwadi munhu anga andidaro ndadzoka hangu kusouth kwangu kuya andashanda semunhu futi ane mwoyo wekuregerera ndemunhu anoregerera zvisingaiti semunhu anoregerera ndarwadziwa mwoyo futi ndikunzwa kuti ari kushupika ndamutumira paspot mari yepaspot enest ndikati chiendonotora paspot igozouya kuno enest uye atora mari yepaspot adya asi haana kundiudza akanditi hei paspoti inobuda musi wakati wakati ndikati hawo mazuva ayako anomuzvati chero munhu akati 2030 anongosvika 2030 saka zuva raakataura riya rasvika ndikati achinditumira pete yepaspoti tione ndikunzwika tikunzwa andikati chititumira paspoti iyaa tione ndokubva akazoti ndiregererewo ndandiri pamahwani mari ndakadya chichi ndikatsama futi asi nemwoyo uya wokurwadziwa kuti mwana wamai vako ndikamutumira futi mari yepaspoti asi apa ndakazoti mama chiendai naye kugovernment complex munoti musamupe mari ndimenge muchibhadhara zvese chichi iye chakani vakangomira zvikaita seizvozvo ndikamutora kauya kuno auya akasvika akawana basa akashanda akazvitorera laisensi yake akatanga kuita zveupa aita zveupa paya akawana maregular customers ane vanhu vakamurequest vekuti anga vanga vasingachava tata kuchisvika tata uchipinda kunyaya yaenest zvino network yakutintundu havadzoka ndadapapi mama kuti mama enest wanga achiwana basa kumauber manje azvitorisa paspoti okay andamutoresa paspoti achibva azobuya kunou auya akasvika akawana basa ndobva azozvitoresa ake laisensi laisensi akazvitoresa yega ikunoku achibva atanga zveupa akuita zveupa enest uya akazorequest munomu nemarudzi munomu saka akasvika pakuti vakachinjana nhamba vanga vasingachamurequest vakuita kumufonera kuti uya kwakatozotitakura akatova maregular customers ake ndandobva vasvika vachibva vaita pakuti vakuda kuita trip yekuenda kupi kueast london aenda kueast london kuya kuya asati aenda kuti vachi kueast london kure kumadii masiyana nazvo mangoshandira munhu makatee shamwari zvinhu zvakaoma mari chiichii hai zviri kuedza ndikati ahoo ndikati atimboendai kumaprofita sezvo muri vanhu vemauber hamusisefu munoni achibva aenda kumaprofita kwenga yakanzi ahandanzi ndisaende asi inini ndoenda ndikati ahoo chakaita kuti mimi mutaurotizo chakaita kuti mimi mumuti asaende nevana vako chakaita kuti mumuti asaende nevana vako Eastern Cape ivo vanga ari maregular customers ake chii ndachakaita kuti asaende nevanhu ava kueastern cape ivo vanga ari maregular customers ake chii angari maregular customers ake vanga vari vanhu vemunomu
ehe saka imi chamaiti ngaasainda kueastern cape chii ivo vanhu vavanga ri maregulars ake ndati chakaita kuti orit ichienderai mberi nenyaya enderai mberi nenyaya enderai mberi nenyaya enderai mberi nenyaya chindai mberi nenyaya takunzwa endai mberi nenyaya chirega chita chindirai mberi nenyaya tigozobvunza kuti ikahwani mapedzi network ingatinetsa indirai mberi anga ave maregular customers ake handiche saka akati ndakuenda kueastern cape kuya kuya aenda kueastern cape kuya kuya ndopa akazoziva kuti vanhu ava vanozvefraud vanohoba vane pfuti vane mabhenkad vane mafekid yazvokuti rumwe upinda chiro kana edgas unotenga hembe tichi nezvese zvanga zviri zvefeki vachibva vatoita 3-4 trips zvakanaka zvitobhadharwa amuti vanhu vako ava havasisi right dai wasiyana nevanhu ava hazvisi right vanhu vemumwe mune ako handivatrust wadi wasiyana nevanhu ava saka yaka kunakirwa nechi nemari manje iyaiye munomu kuti achiregera yaibhadharwa kuti achiregera manje zvanga zvisingachaiti vaku vakaenda imwe trip ndobva endi vachibva vanobatwa motkaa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 a
indirambere iwe indirambere kubva mawanikwa kuti mune zvinhu zvakawanda zvese motikari muyamuya andobva vasungwa vese vakomana vaya vanga vari 3 yangari wechifuo ndakutonzwa kutondifonera kuti ha ndasungwa chii chii ndikati hakwadi kutaura nevachonamakastoma ako iwayo vaudza mapurisa kuti aiwe uri dhiraivha une chaunoziva akati havasi kuda kutaura vari kuti tatiri tese vakutomuti woiti murava handimunoona tikuasosiata nevanhu vemuma naiti vakutotiiti murenu ndidhiraivha wedu asitoshanda tese ndobva uya handimuziva kuti kumapurisa kana masungwa chero ngasungwa muri vangani but munoindarogitwa 1-1 akauya achibva ataura zvese zvaiitika nezvese kumbhorobha kwaitika nekwaimbosiyiwa iye achizonzozoyaotipika chichi zvese achibva arondedzera ndobva anzi zvonu iwo takukupa bhiro pavakazoenda kukoti achibva anzi bhiro abva ndamutumira futi mari yebhel nemari yebhazi yekuti abve kueastern cape kuya kuti auye kutaun kwataigara achibva auya auya akaonda achinzwisa chichini saka every month aienda kueastern cape kuya kuya saka ndobva audzwa nevanhu vakomana vayaraya kuti shamari ivo sezvo takuona kuti wastate kana uchida kuti zvinhu zvekunatsire chibuda muno musouth africa taurayo mhuri yako yese newe wapona iwo chibuda muno musouth africa achibva aita nharo akatoya akatomuudza achibva aita nharo haana kuda kubuda munomu ende haana kuda kusiyana nenyaya ndikamuti chisiya nenyaya akataa kuti ndiiinayaii ndakataura chiadresi yangu ichokwadi ende kuti ndiitaura adresi yenemazvaisaiti because vanotiuya kuzocheka zvesho kuti ndopaanogara here vasati vamuregedza handimuona kunototuma mapurisa kuti aya azotarisa kuti ndopaanogara kana vagume because munhu yaanga achi akosha ende kasystem kemapurisa kaikakekuti tokuprotekta yestate witness kaiva ekekunepa vana zvavanozoprotekta munhu paya saka akaita time izvi zvakaitika last year muna june paakasungwa ipapo achibva abuda saka pesapo aienda kukoti every month
Machungu mtrete na zimunguwa jinze indagumba kwedu. Awa na wanga wata atiri tekera TSM symptom. Sakawa iti indagumba kwedu unu piwa fuko. Jika indagumba kwedu unu piwa chichi. Aitu nzi anga utu piwa mafuo namba ea mazatu tirikunza. Anji mnuona. Kutika na madeze kukuota kukwana. Ufuo nilu uti. Ya uture chakatu uri kile wakuma na uchiri. Anji mnuona. Saka hazo iti kam swazo shai kama anji. Ndakatu, akatumbuza, masikata katukira tichuchata, nashututanda, kuna utenga iPhone, ndwenu ita babasa hangu, netu ya inyeti, bata pande, kata awa ita mali, kati ea, hachubati uti nduo mele, nini ingitizo yutambu zika kushanda, kata achuchukwa, anajiru zosunita uti, basa rakori zeruki, ayo idara, atakatukira tichuchata, kurewese, Kamuti ha, wewe si tuko gundwa moyo wangu chete shoni wewe ku maso, ande sisi saka nguo ya fromo wewe. Kaka ndoe ndama kama, kaka tafai, ina angu ina sisi na mje juu maso wewe baadhi, kaka ngo tinete mende ingo wangu tii, anu iye ndi wande ande sisi tii wa, iye ndi wande ingo tayendi, shoni papa papa kaka jamaa tuswa kesi tini, kaka tumche ndama maso. Kwa hivyo baba wafuti ndakangotaa ene tuwadi waenda kupi, wadi waenda kumasumbi. Nakataato ye nda mangwana. Ne sandi, nakafeke ili mandi. Ne sandi atuwe ya kumba kwa mwaza, atofara. Ataiwe ila nazwisinga iti. E taiko na nazweduba jayo wa medesi pati. Ataiwe ila nazwisinga iti. Atatufara katanda kumikira jingwa. Mwana wame wangu, kata walita basa, nini nda kutengiru kuku, mne kuku, mfiri jimtura kuku, kuku, anga anayi girlfriend in one. Nesha vita ura nye ima girlfriend, nipota ura. Anga anayi ima girlfriend in one. Saka anda singa ifari nje shangu girlfriend, anda bukira, anda fara kama girlfriend. Saka... Chema ako kola, chema ako sisili. Chema ako. Kwa hivyo
apa kwandiri ndokuenda kwa bhuti wake taigara mu same area tese padhuze nepadhuze atibvaenda kwa bhuti wake vakanosvika vakafa takatobuda tese tikatoenda tese tiri negirlfriend yake tikatosvika tikamhorosana tikatofara tikabvanda taenda kudzokera kubva ndavasiya nabhuti vake vavaenda mande ndopatakaswera tichichata atonditengera airtime yefifty rand saka ndisendera atoti ndati ndikutengere airtime wangu ainditi wangu ndomadaitsira ainditi ainditi wangu akati ndati ndikutengere airtime wangu ndikati oright oita basa ndachaisa hangu mande ndachaisa ndakubva kubasa ndakangoti ndichibuda kugedhi zvekubasa kabva ndatanga kufunzwa kubuda mweya ndikati asi kupisa chii chiri kuitika otonzwa kuti harichatokwanisi ndabva ndagara pasi ndikatombomwa mvura kubva ndazongoshinga because ndinobata time dzebhasi ndashinga ndabva ndasvika kubhastop ndikakwira chiundiri mubhazi muya ndagara pasi ndaingonzwa kubuda mweya ndichioti chii chiri kuitika ndikatondoka kurwara andichingosvika ndamuruka bhazi ndingotifadzi ndobva ndatomuona achitosumudza mota saka ndaisiti pese pandomuona kana ndikamuona ari mumota kana asina client ndomumisa toboita naya but ndisiiwoyo ndangomua ndakangomuino ndikatomusiya apa bhuti vangu vahombe vavari kuno tese tiri fota tiri kuuku andobva ndatoenda ari kumba kwangu ndakutanga kutochata naye ndikutotaura wauongo chitochaenda kumazuro wazoni akati ndinoenda makuseni mangwana wangu chichi ndikati oraiht tarege kuenda shamwari akati kusiku uri kudaro ndikangoti meno ndangoti uende kumazuro afai ndakapedzera kuchata naye 1736 ndobva ndakapedzera kuchata naye ndarara hangu paya kumalevhu infact ndakazoudzwa ngu nevamwe ipapo paakapa ndakamuona achisumuka anga asiya atengera shamwari dzake dzaigara nadzo akasiya atitengera doro akaita sei akaenda kuchikambani chabhuti vangu kune vashandi vavo akanosvika akavatengera majusi chichii like munhu weye ari kuoneka achivapa mari yeke akaona bhuti vake vaiva yakavapa 200 akati pamwe nenu pamwe dai ndakamuisiwo pamwe aigona ndipa something anemu asi nda ndatotengerwa 8 ndobva narara zvangu kumalekeri ndakaona ndafonerwa neshamwari yachona yaigara nayo zvikanzi mwana apfuro ndakastika ndikabuda panze ndikaitasinda kupenga ndikamhanya ndikadii confusion ndakutoona vakomana vaya vakutoika vakutondipa chikubva chake ndaikoamwe nemistake hakuna zvakadaro pamwe ndatoenda kutomba kwangu kwavabhuti vangu vahombe katonotaura vastika vakati ndandinaye panapa akainini pandakamuona achitena ipapo aitoenda kutomba kwabhuti vangu vahombe vakanosvika vakaita naye koko vachiteka anenge aitooneka munhu wese musiyoyo saka ndobva aenda izvo paakabva kuna bhuti vangu ivavo manje ndobva angakuenda kunofa ipapo manje anzi akareceivha ko yakamatihuya kwakati kwakati ndokwaakasvika akapfuura mamesege aya ndakakusendera ani makanzwa zvakaitika kuti anzi pane munhu akasvika akapinda mota chichi aita like akuda kuburitsa ucharombedzerako zvese uchatirondedzerako zvese kuti zvakazofamba sei kuti asvutwe ucharondedzerako vanhu endera mberi tapererwa tese kumarevheni uye atinakanazomborara tagara makuseni tamuka taenda kupolice station kulocation kwanga pfurwa tanosvika tanoratidzwa masini tatoona
mapusha ake akapfeka ndachitora mapusha aya ndatomatoroka ende muone kuti vanhu vemunomu vakaoma sei imoyo muridzi wemota anga ari munhu wemunomu akatomutora akangokwanisa kutora mota yake neropa raanes mukati momu asi pachoenda kuva kwake haana kana kumbo kana akangoenda kumba kuyakuya kwaaigara nevakomana kanosvika kanoti ndauya nezvi kuti azikamwa vakatarisa registration hanimuzati zvinhu zvekubva zvese zve zvakarejestwa chichi ndopavaona kuti muridzi wemota ndiyani ndopaakafonerwa achibva auya akanzi munhu unomuziva akati ndomuziva ndidraivha wavo achibva angotora motikari yake achibva adraivha kuenda kunogara ns achibva anosiya laisensi yake nechitupa chake chekuzimbabwe chete achibva atorova utin akatoenda nemota ine ropa raenest iroro motikari make muno akatoenda kana kuzombomuona kana kuzombonzwa nezvake idana kana hama yaenest akagonosiya zvinhu izvi kuti muone kuti vanhu vemunomu theya rookless tobva taa pasini paya tikano hanzvadzi yangu hombe munhu yayo ari wiki anoafektiwa stereki ndobva taenda pasini ndindakatoenda kunoidentifya bhodi taenda pasini ndanofutira ropa ndatora mapushi taenda angaiswa kumocha rekugavhenment andikaenda ndikanomuona zveshuu angahandizodanyaya kuzopinda madziteri kuti anga akapfurwa pai asi akangorohwa bara hwani chete andokati akarohwa pasipeziso apa ehe ndobva akarohwa andobva tadzokera kumba tagara tiri 3 tatizvoni saka todii kuti vangu vahombe vakakubvunza vakati tonomuviga kumusha apa hapana kana sendi anga asina kana savings kana chii handimuri kuona kati tonomuviga kumusha tikati oraiti fine tiri vatatu paya takubvunza inini nehanzvadzi yangu hombe tisi tiri kungotaura uyu achibva wandotevera achibva aramba akanyarara ndikati akona ishamwari kungoramba wakanyarara una zvauri kutaura wani akanzi ndogotaurei ndisina mari ndoda kuti munzwe madiaries kuti kupa opinion yako haisi nyaya yemari kana kuti unei kana kuti chiemo muri kana tikati ngatitaurei kana kuti munomwe ataure zvaanofunga ngatingotaurai besides kuti une mari here kana kuti uchakontribute here unongopa mufungo wako chete wakatokosha mufungo wako iwoyo haisi nyaya yemari mari haisiyo inotonga kana paripo pamuto kutoti mari haitoniwi pane pachitongodiwa munhu presence yemunhu chete but hanzvadzi akatipa attitude akati handina zvandotaura because handina mari andikabva tangotarisana tikati bhutaunhombe vakati imbori nyaya yemari here handiti kungoonesana saka ernest ndini nehanzvadzi yangu hombe takamuyiga tine mari yangu hangu yandaa ndasevha yandaida kutonovakawo kuzimbabwe handina mborwadziwa tikaita zvese ernest akaenda kumusha tikanomuviga ese zvakafamba zvakanaka abva tadzoka kumuaaaist maybe ndogona kungotsanangura hangu mbijana pamwe wakanyarara zvako kuti pane mamwe machats atakazosangana nawo mukufamba the so called girlfriend tingagona kuchitaura hedu because panapa izimbabwean community saka tichitaura neshona kudai hapana anonzwa chishona hapana vanhu veikoko kwamunhu kwacho kwazvakaitikira vekuti vangazobatanidza nyaya yavo kumazimbabwe zvakafananisa tindi kumaplatform yasouth africans handiti anotaura nyaya dzavo saka toziziva nogona kuti tinyaya vakatipedza timfita kachiziva because hatitambiriko tetisiko hatitohwidzi mungwa nezvirudzi zvavo saka cecilia anoti musikana wanga ari musikana wake handiti kushaika kwakaita mwana uyu uyu ernest vaitori vese nemusikana handimaona mumotikari paakaona uyu mwana mai vakachidarika nemota achienda kwabhuti vake pacho musi wekupisira wakaguma kungoona iwoyo anga ne musikana wake iyeye musikana uyu hana chaakataura ndofunga sezvo manzwa kulashara kuti zvanga zvine sindicate yevanhu vemuno uyu mwana uyu anga ari south africanwo zvakare but akatyirawo ndofunga life yake
kana kuti pane something chisinga edi up handizivi asi kutaura kwaanoita mameseji aanawo akandisendera mwana uyu achibvunza musikana kuti iwe itsinze zifu nyaya iri kubuda kunzwa une something chaunoziva ndopakazoti musanditengesi musataura zita rangu asi zvakaitika ndezvekuti musi wazvaitika akafonerwa anditi nevanhu vake ava akanzi ndikuda like vanhu avanti vakasungwa vakasara mukati Ernest akatena into a state witness and anzi mapurisa will protect you akabva adi semunhu aishandiswa chipwamari yake achidrive chi uber ndobva taura chii zvaiona andimaona paifamba navo nokutanga kutyawo kudi kuti anoenda kupi anogona kusungira nyasiri dzake samapurisa akati otisa kusunga iwo tena into state witness kuti utitsanangurire chii zvese zvaunoziva neoperation yevanhu ava nokuti vanhu ava tonzi vazi criminal chaiwo chaiwo machaiwo chaiwo saka iye ndobva abvuma abvuma kudaro mukanisa zvishongorora vanhu ava vanga vasina intention yekuuraya I think Ernest pakutanga because pekutanga vanonzi vakamupa warning kuti iwewo watengesa besi zvowoita chibuda muno apa vanga vakuitira kuti semunhu angatenwa into a state witness musi unonzi kucourt kana state witness isina kuuya hapana evidence hapana nyaya saka vaigona kungobuda chi nyaya yavo zvakanaka vakatiwo kuti iwe chibuda muno urove pasi ubve munzvimbo inoyi ndofunga zvatinogara tichitaura ka vakuti vanhanitora zvinhu so easily vanotora zvinhu so lightly anomaona akabva angoti handina kwandoenda ndanda kwandobuda ndichidi ndichiinda ndanda kwandotiza vanhu ava vakavharigwa haana kuziva kuti mukuvharigwa kwavakaita imomo vane chi vane connection dzavo panze anditimaona so musi waanotonzi akaurayiwa vanhu vanhu vaifamba nava vanga vari mukati mechitokisi mumasouse right but koti jeti ranga rakusodera rakusvika anditi munhu achiri kuonekwa karimo akutomutendera neuber yake ava vari vakavharigwa apa matsosi ari kunyatsoziva kuti uyu munhu uyu ndiye state witness ndiye anogona kutendesa kujere kana kuti anogona kutiburitsa andimaona apa audzonzi buda ari kutenderera so kutaura kunoita musikana uyu anoti Ernest akareceive anditi vanhu vemauber kunzwa kwandakaita kunenge kune zve zvokuti unopesera ta macustomers ako ekuti haaite zvokurequesta anditi anenge ane nhamba yako ekuti angonongokufonera kuti uya tisangane pakati anditika unoendeswa kwakati zvisiri zvokuti pano zvinorekodwa zvazviya saka anonzi akareceive call areceive call anditi ndobva anzi ngatisangane pakati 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 pane pasoni andida kuti unondidroperawo samuwe achitori nemusikana wake uyu iye ndobva aenda kwacho koko kumarokesheni kokoko andimaona kwanga anzi ngatisanga medio spencer voisi yako rakatozhangandira rikusvika kuno naye muzukuru chiiko right ndobva anzi chi ndobva anzi ngatisangane panzvimbo yakati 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 uzotora pasel anditika uendese kupi kwandichakutuma tinondidropera pasel ndobva vaenda kunosangana paya musikana arimo iye aripo panonzi pakatosvika mukomana yakangosvika asvika ane kabhegi ava vana kufungira kavakafunga kuti chi vakafunga kuti kuda bhegi rinechi ndo mune pasuru ndobva apinza roko mubhegi anomaona pakupinza roko mubhegi umu ari kutotika munhu waaiziva anditika aroda kumutuma nepasuro makabva manoburiswa chi skida anomaona futi ndobva yangomuti twa apa anomaona ndobva yatomuti twa ipapa apa musikana uyu aripo akabva angonzi ndipe foni kutaura kwake musikana uyu ndomatauro ake akabva angonzi ndipe nhikikiri foni ndobva atorerwa foni ndobva anzi buda urove pasi uye ndobva akatoshaikira pasipoti ndobva siwa aripo uye ndobva todi atorerwa iche ndobva todisakai ndobva atoinda even up to today musikana uyu haana kukwanisa kuti anotaura kana kumapurisa kuti ndakuona zvakati zvakati because munhu wemuno anoziva how these people operate akangonyararawo information iyi operation zvinhu zvichangoitika izvi guys zvinhu zvichangoitika information iyi musikana aitotaura kuti even musanditaurewo please don't ever mention my name handina wandakaudza nyaya iyi kana one handitika handina wandakaudza ndinokumbira kuti musandipinze munyaya idzi because hanzi sokutaura kwacho kwazvinoitwa kunonzi Ernest akatombotanga audzwa kunzi iwewe ukaramba uri muno tichauraya iwewe nemhuri yako yese usafunga zvatiri mukati muno mhuri yako hatina zvatinokwanisa kuiita tichakupedzera mhuri yako Ernest akangozvitora kuti idrama ifun handimaona kusvikira azodi azokuvadzwa handiti maona so ndo maexplanation enyaya iripo so nai Cecilia
Ehe, iwewe pachitiko chese ichi waita rino kati ndoda kutaurawo nehanzvadzi dzangu nanabhuti vangu vanenge vari pamadhiaris tichionesana ndichivaudzawo nekuti ndiri kurwadziwa zviri pamwoyo pangu. Can you please advise kune mahanzvadzi dzako dzinodhraivhawo mauber, anabhuti ako anodhraivha mauber kana mataxi, what advice can you give? Because you know exactly what happened nekuudzwa kwatakaita handitiona, but chii chaungati udi uzame kuvaudzawo kuti vangoitawo amene vangotorawo advice yako kunzo? Inini ndakumbirawo kuti vasaite maregular customers. Ndozvinonyanya kukumbira, ndozvandino chikumbiro changu chihombe. Because kana akarekodhi wakapanokwanisa kuti anhuya azotresiwa ndimurikuona zvee zviri nani. Regular customer iiti because vachipedza kukuuraya vanobva vatora foni, hapasina madreserwa uchaitwa kuzoenda kuna ana Telkom, MTN, kudiidii, hazvichabudi handimurikuona. Saka maregular customers please anokufonerai ngavaite kurikwesta. Kazi musanyanye kuassociata nevanhu vemunomu. Associata nevanhu vemunomu ndokumbirawo musanyanyisa. Takauya kuzotsva chokwadi, hatina kuuya kuzodya zvekutamba. Vatenda mari haiiti ezvino enesta atisisina. Akafa asina kana kuti musoro kana mbudi. Right, so caller is not in danger in any way because these people vaka munhu avaida caller hana chanoziva family yake yese hapana chainoziva munhu avaida ndiyo vakapfuudza because ndiye aikwanisa kuvaendesa kujere kana kuvasunungura vanhu ava masouth africans andimaona these are south africans so munhu aikwanisa kutovati avasungirire handitika ndiye munhu wavakatopfuudza saka avava handitika havachina havo basa because havana chavano even mameseji akatumirwa nemusikana uyu ndakatongomudza kuti chirege kuenda kumapurisa munodi munoburitsa mastatement aya mameseji aya chiregai imimi hanzvadzi yenyu yakatoshayika makatoviga mazuva apfuura chingorambai makadi makangochengeta chi mamesejes aya handimaona chingoregai zvakadaro kana mwari vachizotonga vanozongotonga handimaona so kwavari right now vanhu ava obviously vatomirira kubuda because state witness yavaida vakadi vakatoipfuudza saka pasisina imwe state witness iripo munhu aiziva operation yese ndiye Ernest uyu ndiye wavaitora vachibva naye kunzvimbo yavaibva naye ende yanga iri mari yakareba because zvakafanana nekuti kubviswa pano handitika nzvimbo yaakataura tanogara mwana uyu kubviswa pano uchienda kuzimbabwe kuharare neuber handimaona saka aibhadha kwamari dzakareba aibhadha kwamari svinhu handiti munoona ndosaka vasina kudi vasina kuti vakwanise kuti ndiye munhu aive neoperations saka pavaita maoperations avo sometimes aitoona because iye chakaninga chimirira kudi vakaita gemu ravo handiti munoziva kuti pakaitwa gemu panenge pana driver anongomirira kushopa mota chete handiti pamasindicate yemasoce ekusouth africa kuno kwandi panenge paine akamirira sniper yakamirira kungorova chete hitman handiti poita weit akamirira it chete koita kana maybe kudiffusa ma CCTV anditika anenge akangomirira basa iroro chete koita driver akamirira driver kungodriva kuti kana parwa game vanongopinda motikari vodi varova pasi vani umwe neumwe anenge ashori nedipartment rake koita idzo mbavha chete dzinonotora anditimaona ndo zvinoitika pachi pasindicate yeutsotsi so inini hangu ndichitaura nenyaya iyi kai vanhu ava vari mukati mekuchema anditika so even kuti vaipesiwe ivo nefamily hazviite because vanhu havasati vatotongwa right now but anyway tongotika obviously vanhu vemuno vachatobuda because munhu angane witness yavo chai chaiyo hapasisina evidence handimaona evidence yese evidence yacho it has been webbed out handimaona vakabvisa chi evidence munhu angane evidence aiziva operation yese anga atonzi tokuprotesta nemapurisa uyu handimaona so guys ini chandoda kungotaura ndechekudai so this is a very big lesson ndoziva kuti vakawanda venyu muri kurana diaspora vamwe venyu ya even in zimbabwe hamuzivi zvinoitika musouth africa muno umu handimaona vamwe ndivana mai makaenda kunze kudhara vana vakasara kusouth africa kuzimbabwe handiti mwana akura iko zvina kupinda musouth africa akuti ndave nelicensi yangu rikanje driver mauber this is what you should tell your children to look to look for handimaona nyaya yekunzi vanzi ma permanent customers ish handimaona came regular clients achikufonera anytime kana waona anything chiri suspicious chibva watongo stop at there and there ibva watongo stop at there and there usaita ma permanent clients kuti ndinokufonerwa anytime na 2 na 1 because zvimwe zvinenge zvichitika handimaona zvimwe zvinenge zvichitika vanogona kutofunga kuti chi vanogona kutofunga kuti iwo unenge uri involved
kana tione ngosi remember tivana mama cartels aya kana kuti mama gangsters aya vanenge vane ma rivals avo mukuita madira vava vanenge vachita kakunenge kuchitori nemechi nema rivals avo saka rival ikaziva madiri handika ikarumira ku police iwe ungori kuba driver first suspect ka before ma suspect kune ma rivals ndiwe first suspect because ndiona ufamba navo ndiona chi sezvinenge zvichitika. So South Africa, guys, my one, do not take it easy lightly. Musatore zvinhu zvikutora so lightly kuti ah hazvina basa ndajaira nzvimbo. South Africa ino iyi haina munhu anoti ndajaira nzvimbo. Tida kutaurana pachokwadi. Ngatitsiura nei ngatiudzanei. Vanhu vakawanda vari kushaika, vanhu vakawanda vari kudisappear, kudisappearwa mumba, kureperwa mukadzi, murume akatarisa. Handitika, ende vanhu ava vanotoziva system yekubvisa maalarm. Anumona, wana wano siva system, yekuti even electrical gate, tinori diffuser, say. Wanto siva. Anumona, wanike waka stada, waka ita meti zao, waka pende. Nisika mchona wane shivindi, joku bomba ma ATM. Anjika, wachita, Ayi, wa yebi, ari raiti, kanai. Ari bo, she's okay, do not worry. Ari bo. Anjika, ari bo. So, Justice system yekuno South Africa, guys, yakasara nekune dzimwe nyika dzakafanana nekuma kuna na UK, Canada. Anditika, justice system yekuno kuka ndiyo yakadhakwa. Munonzwa. Ma murderers kuno kuka, they go scot free. Mahara auraya munhu ende hapana chinoitika. Hakuna kuno kuchinoshanda I dollar rako, I randi rako. Mari yako ndo inoshanda. Kune vasingazivika life ke muno. Mari yako ndo inoshanda. Anunona. Kuno kumuna anofira 50 rand. Anofanira kuda kwe 50 rand. Kupava komana venyawo pe 50 rand. Muna anotambuka rafu. Ukatoburitsa 500 kana 1000. Munhu chero kuti cheka chekai chako nebanga vanhu muna anochekwa cheko. Saka do not take chi zvinhu zvese zvino zvamunenge muchiudzwa kana mapuwa ma warning please. Rova ipasi. But andina kana Regan pets on the little bit of the land, and I put it to it as it. And it's my shoulder. So, don't you end at two zaneti surani to one sani? Vedue, NST Manamu Dikanga Manam Dik only 27. And Diga Aka Anga Satan Buita, Upenyo, Kanga Stanga Dakuto Life Yamunda could die. And Diga, but he Upenyo grew a short. Nanasi from what Manau Jakan do the Maiva Kundikana Taza, put what he Kumusho. Antimaona. So let's not take everything for granted. Maka muzanishora mumusinchiti. Muna zati miromo yedu ii. Miromo yedu ii. Chaichayu ii. Miromo ii. Muna zati, you know, sometimes we take social media for granted. Tuta wata, I social media anondi zivire, pano ndu wane epi. Muna zati, tingata wata, tingata wata edusha kashaka wanta. Pata gara muno munyika kubva ma 2006, vamukuna umakato gara makona kawanta, wana rikatawe kagara muno. Taka wana shaka wanta. Taka nzo shaka wanta. Munoziva kuti asisiri nyaya yekuti hanzi hanzile asisiri nyaya yekuti vanhu vano vanhu vanotizvo iko zvinezvi ma South Africans akudai even some of our brothers some of our Zimbabwean brothers ndo zvavakuita ndo zvavakurarama nazvo most syndicates right now hanzi I was shot twice in Cape Flats back in 2003 uyu George ari kutaura hanzi I was shot let me pin the comment muzvinzwire this is the comment and andina kunikikiri handitika kuti chi kana vango kutageta kana vango kutageta akafarisa hazvina kana 2-3 months achangofa manje manje achangoshaika manje manje yes aiwa ini tinototaura vana gudu vekumusha kwedu vane vekumusha kwedu cheku chaiko most of you ndimi muri kuzviita you like it or not but ndimi muri kuzviita handitika makuita ma combination iko zvirezvi nevanhu vemuno sometimes makuita ma operations nanhu vemuno sometimes mukuita tuma group twenyu mabva kumusha uko makuya muno kumuti kushanda mushopa kubhadhari handitika toda quick man handiti makuita zvimavi zvokudai dai nichidai dai handitika but is there a need yekuti munosvika pakuti munozouraya kana mautore ifuno kuti kuno kumunano fira phone ano fira phone sina basa phone ye 500 rand kuno kuno ifira phone ye 500 I think if only okay. For 500 rands kuno unoifira. For 500 rands unoifira kuno. Unogona kufira pesi. Isina kana chinhu mukati.
Watofaiwa wazozvona kuti hamuna chino. Kuraya munhu kuno South Africa zvakafanana like it's like killing a chicken. Do you know kuti vanhu South Africa vakawanda most of them at 12 years already they've shedded blood kudhara. Vakatoshedha blood kudhara. So guys, I'm just trying to say ka let's be very careful patinofamba. Antika vana vekumusha muri kuti henyu basiri kutora mafoni hatisi kuramba mukuti havasiri kutora mawivhe vasikana hatisi kuramba but there is no need to kill a fellow brother or a fellow sister over a phone. I don't think kuti ukauya ukati ndipe phone ndinokunyima kune imi mukasvikirwa ukaona wasvikirwa nemunhu vakomana vachiti akabata banga especially vanenge vakasvita mambanji avo kati vakaita drug antika chero asina akakubudisira banga kuti unza phone iyo don't refuse nephone usara kutira kuita chimafia kana chidan gagan pachisingaiti kuramba nephone vana va they kill zvokuda kuti hanzini ndinogwanda ii gwanda ndiri Mike Tyson kuZimbabwe kuno kwazvishande hazvishande futi haina chimike tyson futi haina chimike tyson mukazai izvo munobatsirika ukaona wasvikirwa handika let them take whatever they want to take upenyu wako wakakosha upenyu wako wakakosha let them take whatever they want to take vakusei neupenyu wako chero ingave motikari chete to those who are driving handi pamarobots ndipo vanonzomira vachiita masmash and grab kana kutora vachida kuti motikari handika give them vape makeys vari vepasi just go and report kana zvichawanika zvichawanika nemapurisa iwe don't usati kwai ndoita fire nehondo yekuti ndiri kuda kukuta fire ndida kugwa navo mota yangu haingatogwi upenyu wako wakakosha hautengwi nemota andimaona tozoenda pane vanhu vane miromo yekuti you hide hanzi ndinohaida behind the ghost account handizikani kana tinini ndototaraya ndotolavha ndototsika ndinechingotika vanhu chidaro vakomana South Africa ikai i-one day mashoko angu mumabate mumabatisise handizivi kungotaurawo I don't know mumabate mumabatisise one day unoshaya kuti zvabva nekupi manzi achitaura kuti muno vanhu vanofira 100 rand vanofira 200 rand unodzokera kumba wakatisa mudenga kudai kudzokera mbawo wakaita pidigo wakatisa mudenga kudai so let's not be cheap. Let's be very careful nezvinhu zvatinenge tidi zvatinenge tichi hanzi it's like you are talking to me andizivi temptation chipita hanzi it's like you're talking to me anyway temptation thank you very much but I'm not talking to you I'm just talking to us as you know my diaries andiona as my Zimbabweans andimaona kuti please zvimwe zvinhu vachishande chimwe chemafia ndechepamuromo chinongoperera mumuromo chete but kana time wasvikirwa panzvimbo ka kana muromo yaya unoziyatoshama tichitaura yao hauvhuri muromo hauvhuri saka guys ka ini ndosva mashoko anako ndidi tingoudzana vana vechidiki vari kubva kumusha vakawanda uko nekoma kukata nyika kumusha kwedu vachitizira munomo please garai pasina vanhu nehanzvadzi dzenyudzi garai pasina nabhudhi venyu anditika mouya navo pano mini motaura navo muchivarondedzera anomaona kuti kwawa kuenda uko ndozviriko kwawa kuenda uko ndozviriko anomaona kwete iyo inyaya yekudanana nevakadzi vevanhu imo muno umu vakadzi vevanhu imo muno kune varume vakawanda vafira muno nenyaya dzevakadzi vevanhu varume vanhu vemuno vanouraya vedu wei vanhu vemuno vanouraya inangoti ndikudzei mumwe musika tichazongotaura yave nyaya yekuti apa taimboudzana one takamboudzana padu tichingodi tichingotsiurana anomaona but what I'm saying is let's be careful kwatinofamba ndataura one lesson ukaona wasvikira uchinzi ndipe phone usarambe nephone give them that phone ukaona even iri mota kudraivha prado chaiye kana tiri kudraivha you know a hammer kana tiri kudraivha a Lamborghini chaiche wasvikirwa kunzi tipeka give them vape key varove pasi most of the times ukaita naro navo ukangoenda over vanokusiya but ukada kuta fight kana kuti ukada kutaranawakavatarisa waona face dzavo ka you are going to recognize them vane kunoku vanopindira vana shoprite yemuno medu murustenburg shoprite chaichaiyo nesecurity neshoprite vakapinda mushoprite mari yanga isina kutorwa musiwoyo vanenge vane inside info chikuru kunoku imari vakapinda vakawaipa nanhasi pane chibhodhi chakaiswa pashoprite apo kuti kwai munhu anenge abata mbavhaidzi dzakadinikwa nemacctv camera nditi munhu anenge abata mbavhaidzi anopiwa reward ye 200,000 chagara kuda 5 months chiripo that means 5 months vakatodi vakatorova scot free vakatoinda andimaona vakatoinda saka vane motikari dzavo chandinokuadvisai go and insure your cars kuitira kuti pakaitika something chinenge chaitika insurance inocover andimaona unogona kupiwa imwe motikari kana kupiwa mari equivalent paunga wabhadhara andimaona insure kana uchikwanisa to those who can
handika uchikwanisa kuti uningirire insure even property yako do that kuita kuti ukapindirwa vakatora matv kana nechichika insurance inodi inokupa iko zvinezvi imagine kuti mabhazi edu anotakura vanhu kuenda kuzimbabwe mabhazi edu anotakura vanhu kuenda kumusha achitransporta vanhu achienda kumusha vanobatwa mukunzi nefuti bhazi rose kuwaipiwa kurohwa bhazi rose kutoregwa mawachai kutoregwa mahandbag kutoregwa mafoni bhazi rose vanogona kuzvitwa nevanhu 2 bhazi rinenge rine vanhu 65 vanobatwa nevanhu vaviri ifuti kai haina mhemba futi haina mhemba muzive izvozvo futi haina mhemba andimaona bhazi rose munotorerwa mukunzi nevanhu 2 kungokupindirai kuti 1 ari padhuo akatarisa ari kuita zvekuitika 1 achitokutorai hamuna zvamunoita mabhazi ekuno kuanzwa nekuhaijekwa mabhazi ekuno kuanzwa nekuhaijekwa murodhi muku vachingoti darikei vana bhela bhela ngikiri lipopo kuanzwa nekutorwa so to those who are living in sa kune vabereki vari kuna nadiaspora vane vana vari kuti toda kuenda kusouth africa ka this is some of the advices dzekuti mungoudza vana handitika izvozvizvi live yatidiri tinenge iripo munongoti endai munotarisawo mudaiso muvaone handimaona zvinhu zvakawanda vakawanda vanhu vakauya kunoku vachifamba zvakanaka nemakumbo avo vachitaura zvakanaka vachidini but vakadzokera vapiduguka vatarisa mudenga mhuri yakunochema kumba handimaona mhuri yakuenda kunochema kumba plus vanodhraivha vaya vaya ukaona kune vane system yekuti kune vanhu vanodhraivha vaya mukaona pane vane system yekuti uchidhraivha kana let's say uri pasina dzimwe motikari uri 1 pane anogona kunongedzera kuita sekuti tai rapera mweya anokudai so kutokupasa ini kutomhanya kutoita kunga rida kupasa kuti tai rapera mweya iro tai iwobva wapanika ndiwobva wamira kuti ndikudzwa nezvechi ndikudzwa nezvetai handiti paunongomira ataki hapana tai riripo kana kuti dho harina kuvharika dho harina kuvharika vhara dho vhara dho paunongonomira dho harina kuvharika ka ataki zvatoperera ipapo so musamire enda unomira pasafe place go to the nearest police station plus vanofamba vai vanodhraivha vai vai garai makaita makatarisa kuti kumasure hakuna mota dziri kuteverai here kana uri dhraivha should be very careful kuti hakuna here mota iri kumasure iri kukutevera because nomali vanokutreka vanotokutreka vanofamba ne vanotokuteverera handimaona garai muchiona kuti hakuna mota here kukuteverera kumasure kuitira kana vasvika panzvimbo yekuti hapana dzimwe mota vobva vakubatira ipapo vamwe vanobhuloka kumberi kwemotikari chaiko chaiko handimaona vamwe pamarobhoti garai uchifamba uri 1 specially usiku famba wakavhara mahwindo famba wakakiya madoo usavhurire munhu iripo saka tobatana unonifonerawo kana wafamba po orit iripo muzukuru right handiti maona uri kuna mudhropa handiti sekuru vadhropei mudhrope parengi lezo panowana taxi ndizvo vatiri kutaura nyaya ifamba usiku iyo iyi wakufamba usiku right saka ndonyaya yatiri kudi yatiri kutitaura neiyoyo anzi what countries this kutaura nyika yatigere iyoyi south africa yatigere iyoyi south africa yatigere iyoyi yatigere iyoyi sometimes its not even worth it zvimwe zvinhu zvatinoita because chokwadi zvine maconsequences pamberi apa you might not see it now but pamberi apa kapa zvine makwense anonzi chi makwenche kwenches makwense kwenses aripo andimaona so ndizvo ndati tionesane try kuavoida kufamba manheru musafambe manheru ukaona une motikari isinganzwisika kuti une vanhu gurupu revanhu riri kuteverera handitika riri kuteverera rausinganzwisisi enda pagaraji pane vanhu 24 magaraji aya unomira ipapo enda tizira mupolice station kana iri padhuze unomira ipapo hanzi saka munogara sei hatina choice tinogara because hatina choice tinenge tichitsvaga chi kurarama tikutsvaga greener pastures saka tina tinotongogara hatina kutingaita sei but sometimes unotongofamba uri careful unofamba uri careful chete but kuchengetwa yedu ndimwari handimaona but iwewo pachakowo usaisa mwari pamuedzo kuti ndochengetwa namwari iwe pachakowo try to be careful mukufamba babai try to be careful chatongoda chi tikuda mari nyika yedu iyi yakasiyana nana uk uk tonzwa yedu makiranzi ekunzi varume vakadzi varourawa nevarume vachidii but atisati tambonzwa zvekunzi vanhu vazoshutiwa vachizodidi makiranzi mashoma izvo zvinoitika kuna naamerica handimaona zvoitika kuna naamerica most of the times handicause kune magangsters straight but south africa now is now the most evil place in africa south africa
the most evil. Iko zvinoita kana muchinzati kuZimbabwe vanhu vakurawa. Futi munofunga dziri kubva nekupi? Dziri kubvepi? MuSA. Because you can buy a gun mu street 200 rand, believe it or not. It's not a paper, you can get it for 200 rand. Kungotana ne boys kuti ndikuda skida. You know unoidigirwa two wire unoipiwa. Nema rounds acho. Saka mukona dzikusmagliwa dzichienda kumusha. Dzaenda kumusha ndosaka makona kuZimbabwe kwave nemamwe makeses ma 1 2 3 makeses ekunzi kune munhu akashutwa kuZimbabwe. Tatisina futi suku Zimbabwe futi tozati tairaram tai tai controliwa pa line resugar nechingwa ne button stick. Mozviziva imi guys. Button stick yaiti controla tese tikati zi pa line resugar kana tipa line rehuf. Tatisina controliwi nefuti isu. Hatasika kontroliwi nefuti. Tai kontroliwa ne button stick chaichere nema support anenge ane ma button sticka tigomira kuti zi tigouchira tigofuriza tiri muline line rikofamba kuno kwakuna izvozvo hakuna button stick kuvingani mapurisa akune dzimwe nzvimbo dzekuti right now mapurisa akanzwa kuti pakati paita hondo paita vanhu vari kushutana they don't go avaindi vanozoenda after 3 hours vasiva kuti vanhu vayavadi vanhu vayavainda vanhu vayavainda kune avo vanofamba muJoburg kunana small street uko kuya. And it in to kukuza ikozi jumbo itinot zivisa, ntinotambirako. So I'm telling you. You and na angu jumbo mujobe kumu in jumbo shoma zakuti andi zivi. Not ziva. And then you watch another ganga baka wanda bachovan yokuti kling it to ziva na. But chelokawa uzani chava tele. Do basara u dokra makwav. Andika. Manufamba na small street, I know kutin chito pizza panabaka, the chafo negwane boys zagawanda kutiko yanga yawa ipij, sisi yama muta ura pa life. But it's good because we need to alert each other. And the vanayo kumushao is wrong kuti muso paid self to open your money, and especially your fellow sister or your fellow brother. And it only in the name of Chifonichi. And it chiseo vanave kumusha, please. Siyai vanave kumusha. Siyai vamwe venyu vamwe vana budi vako vana sisi vako ramangwana upenyu vhiri ramangwana zvisikana handiti maona ramangwana risikana small street anopinda na small street ine zvinhu zvakanaka steric ine zvinhu zvakanaka small street ine zvinhu zvakachipa zvakanaka kune vanofamba kuna kana vafungwa nhasi kuenda kuna small street kuenda kuno order. Ladies, I advise you musapfeke ma Brazilian hee enyu aya ekudhura dhura. Musapfeke maPeruvian enyu ekudhura dhura aya. Musapfeke ma Indian ye enyu ekudhura dhura aya. Nokuti unogona kufira wigi. Wigi ye 1200 rand unogona kuifira. Kana uchinda kupfeka chiheti chisina kubasa mosa chiheti changu cheredi chenda kabishitenga kuna small street koko. Nekuna banana brew uko, kuna na Jubet street kuna na brew uko. Handimaona. Ndakatotenga chiheti changu ndo ichikana ndichitoinda kuko apa ndongoti chiheti changu ndo pamusoka chiwigi chichemanga manga zvema 50 rand zvema 100 rand ungopfeka chiwigi chako chichi woinda havana basa racho vanotoziva the difference between chi original ne chifake anomaona. So gadzisarudzai kuti ndakana kutosunga dhuku zvako anomaona. Ende zvakarewo maZimbabwe kana muchipinda muJobe kuna small street na GP kweku yana na Bri andika know how to dress. Try by all means kuti muite ma copy mufotokopi vanhu veku South Africa. Because sometimes tinowana isisu takapfeka skirti wakaisa trousers mzasi andika chibegi chemari chechai takachisa apa chibegi chemari chira kurudza kuZimbabwe handi waya kuzohota bag remari rira umwe akachekwa zamu aone kwachisa maru kuchekwa zamu iri kuinda naro kumanya nezamu rinini nechiko nemari yacho yangaiswa nokuti vaida mari yangaiswa pasamu. And one, chibegi chia nito chiziwa kuchibegi, kutufama ni chibegi, chakada iso, apa tika titinge tishitawulisa maZimbabwensi, antika, tishitawulisa, samanga uri kubi hati fambisi, shakusa tukwa varuwa handi, manika uri handi ya inga, kutukwa varuwa, hati kuru mizei, you are the easy target, kutu wanekwa tirifore ina, ina unashwa unuitwa, unashwa unubaita, unungu tere kwa masikati machina wana chuona, enda panashwa unu, pana chunitika, pana nupindila, kwa zoti meduwe maZimbabwensi, kune avahu, maningi vapinda mutaxi kana vapinda mukombi kana vapinda mushopo waona munhu achisechwa. Rega kuudza munhu kuti naiwe uri kusechwa. Vakawanda vakafira zvinhu zvakadaro. Kana waona munhu achisechwa, it's none of your damn business. Ignore. Sepasina chauri kuona. Wofamba uchimubva mberi uchinda. Hanimaona. Nyaya yekuti chibegi. Imi masechiwa mazviona here? Masechiwa mazviona murikubigwa marini handiti isu maZimbabwenzi unoifira akabewa nebanga umwe apa kufira izvozvo kuti audza munhu mubhasi kuti muri kusechwa. It's none of your business. Ingoona zvawaona siya ipapo mind your own hokoso
mind your own business. Kuna arikubigwa zvorwadza chezvo kuna nachibigwa pati siya zvakadaro. SA inoitwa yese yese South Africa. Yakanaka muchiona vanhu vachiameno zvinenge zvichitika kunze kwavanhu vachimwa masiwiski vachibi but like a life cut chako chaikoka ka life cut chako chaikoka hakana kunyatsoti chikiti hakana kunyatsoti chikiti andidi kutaura nezve Cape Town because Cape Town I don't know much about Cape Town. Cape Town ndongoziva kuendako hangu ndichienda kungono visitor ndichidzoka zvokugara kwandina saka handizivi. Ndikutaura zvejobek andeiziva kona tikona jobek ndinoziva most of the places ndinotoziva jobek makona sachi ndinotoziva ndoda kuitry so one day next time pandinodzoka pano ndoda kubatry one vakomana ve 419 vekumusha timboita listen vamwe venyu vazhinji madzana nokurohwa 419 munorohwa 419 paintaneti munorohwa 419 muchifamba andimaona murodhi nemunhu wekumusha kwako usingazivi kuda kuhakira kuda kupinda mumadhiri murodhi ndoda kukuvigirai vakudze kuti 419 vanhu vanorohwa sei mudzidze kuti munorohwa sei 419 idzi kana vakusvikira vakomana kana propati yese mumba unohaya mota kuvapa pamagamtiri yenyu aya tichakutsvakirai one tichitongoti idirty game kuti ndimuwane zvichandotorera nguva because akazikanwa nevamwe vake anonzi watengesa chi watengesa besi watengesa mugodhi watengesa dhiri anogona kuvadzirwa andichimaona but I'm trying to try by all means kutaura neboys dzaka but hey this is gonna 419 inches must come saka kune vari kunze muchafunga kuti takagarika kunoku muchiti sitakagarika vanhu vagere South Africa vagere atidi kunyeperana veduwe kugara kwekuti ungagoti ndodii ndongoendawo kubasa ndichiita sei nchidi andimaona hanzi ndeipi nzvimbo iri safe from munhu achibva kujobek for South Africa my sister I cannot say for South Africa as it is right now ka I cannot tell you kuti nzvimbo yakati safe because hakusisina nzvimbo isina crime South Africa hakusisina nzvimbo isina crime South Africa nzvimbo dzose dzangori necrime South Africa saka ndikuudza kuti nzvimbo yakati ndo iri safe musouth africa ndinenge ndichitokunyepera because hakuna kusina vanhu vanogama muno musouth africa vana vechikoro you can actually see from the dressing inopfekwa navana vechikoro kuti vana vakapandukwa kudhara mwana wechikoro wekuno South Africa kunokako anoenda kuchikoro akapfeka kasipoti kaiitika kunge redhi munokaza kandikutaura kaya kuti kana nichienda muna jobek ndokandopfeka handi indogona kupinda mujobek ndikafamba hangu nevakomana vanoganga ivava iri security yangu but kazhinji handini dhangu security ndozvo zvongovafonera kuti handei ndiri munhu tidididi handiwana hapana pavanga nditamba rafu handichimaona but mwana kuchikoro kuno kwani ndakapfeka chiheti chake chisipoti chiyachie handika chakaiswa paside kudai anopinda muklasi akadaro chibhurugwa chake chitrikota chidhondike handimaona bhande reguchi handimaona masikoti handikai bhande rake ndereguchi chibhutsu chinenge chakarohwa stera yacho handika anotopinda muklasi akadaro pabreak time vanoenda pasi pemuti paanoonekwa nematichaka votanga kutomona mbanje dzavo votanga kutodi kutosvuta mbanje dzavo pachikoro ipapo handimaona pachikoro mugedhe rechikoro and the principal kana kuti headmaster haana sei stering because hada kutaurisa ka vanomupedzera vanomupfudza andimaona vanomupfudza principal kana kutaurisa ka vanomugarira kunze kana kumutumira vamwe vavo andimaona vana vechikoro pane mwana wechikoro ari munhu makauraya ticha munomu akabaya ticha nebanga because ticha vangu vamutsiura akabaya ticha nebanga grade 8 kuzimbabwe that is form 2 kana form 1 form 2 andimaona form 1 form 2 somewhere there ticha vakafirapo ende nenyaya yekuti anenge ari under 16 mwana yeka anongonzi kwai ngaende kunoyaya kunotsugwa vana uko oenda kono kuno kujerere vana vadiki kunotsugwa vana kodi obuda asatouraya hazvina basa kunoku kuraya munhu hazvina kana nebasa risi hazvibvundusi vese vamanzwa Cecilia achitaura kuti pakashayika hanzvadzi yake Ernest andimaona Ernest ushu pakashayika hanzvadzi yake muridzi weuber yaidriver hanzi akangotora mota yake neropa raro akangoenda kana kuzombodzoka achiti 5 rand ichicontributa ipabhodhi munhu aindishandira handika kana kuti zvirongwa zvakafamba sei musi wakagumangoonzwa musi watora mota yake neropa rayo achinda and the life moved on kwavari kuhazvivhudutsi izvozvo zvedu zvekutwa hei ngozi iri kuzimbabwe uko vane muno havana zvinhu zvengozi izvozvizvi ngozi iri kwenyu kumusha uko ndokune ngozi uko kunoku hakuna izvozvo izvo quite the principal should report Brian handizivi kuti ndokuza nichiti kudii handizivi achitoripota kudaro ikokoka haite 2 days anenge apfudzwa
kuri kuto reporter. Awaita today's aninga fuzwa. Kune vanoona skimi sana. Kune vanoona skimi sana. Antika tarisai mwana wa nikikiri uya wa muhadi Noah. Igredan. Mwana yakatanga kuuraya ari Gredan. Mwana wa muhadi. Vanoportray zvinhu zvinoitika muSouth Africa zvinhu zviri real zvemuno. Mwana yakatanga kuita zvinhu zvokuuraya ari grade 8. Animona grade 8 anga kutouraya. Ati muri kunzwisisa. Saka inini hangu ndo mashoko ndati sisingarega nikudropi titaure yedu tiri madiaries waita ko muningina thank you very much nekuya pano nekurwadziwa kuti takarwadziwa isune nehanzvadzi yedu yakaura wasososo rega ndinoshareawo nevamwe especially panya dzema ubaids nema taxis kuti they must be very careful ndinokutenda muningina kura muve nerambo nemoyo wako mara kuita zvakanaka ufunge ndichingoti nambai muchinyaradzwa I know kuti it's easy for us vasiri muchitsvene kuti zvichapora zvichapora but imi makapfeka bhutsu dzacho ndimunonzwa kushinya kwadzo. Give yourself time. Mwari achaita kuda kwavo. Mwari ndinoita mafanano kunditeerera nekupa mukana kurudzisa nyaya yangu. Kwaudza kuti nyaya yemasoul ties because zvakanga yakanga yakatanga kuchinja kwakatanga kudanana nevanhu vemunhu. Ai tongopasirwa mupasi wechii kwazvokubata ipapo. Nyaya yemasoul. Hanzi pane nyaya yemasoul ties. Right. Ari kutaura nyaya all right ari kutaura nyaya yema soul ties hanzi aka nyaya yema soul ties inodi skin yacho aiwa inonzi skim sam I program yetika pa SABC 1 but you can go pa YouTube unganoti skim sam mukatobatana nema episodes aripo hanzi nyaya yema soul ties upenyu wa NST wanga wachinja because munhu akasvika akaita huko apa iye musikana wakaita naye kunoko hanimaona so hanzi nyaya yema soul ties please be careful vana budi vedu vasikana vamunodana navo hanzi musiya vana vekumusha muchiti munoda vanhu South Africa ndo vanhu vamunoda vane magaro mahombe vane chiuno chidiki handika ndo vamunoda vamayellow bone akatsvuka handika vakanaka but kune chinhu chinonzi masoul ties the moment you sleep together the moment you masquerade the moment you enter that friction yaya handika pane maspirit connection kati ma spirits anotransfera wana ipo paya andimaona aripo anogona kuti kana uyu ane mabed spirits anawo kana takamboita zvimwe zvinhu you can take them. Hanzi life yake yakanga isina zvakanaka kubva pakadanana nemusikana iyeyi vakambotira kumuudza but zvakadi zvakati netsei andichimaona so andizivi pane chimwe chada kuwedzera here aiwa hapana ndinako zvimwe zvangu za kuwedzera nemuve kungoto vanhu vakaona vakaisa pastatus society mafriends and family vachingotaura zvelike kuti zvatanga naye here kufirwa kana kui Powerful. Thank you very much, my sister. So, we can follow the comments. All right. So, what she's saying, I'm telling you, put it so. And please, musamire kunduza, varikumudza, mene varikumudza kuti, munhu akatofa kwazvichaita sei. Anomwana anzi, tikurwadziwa sefamily, the way akafa nayo. Imbomire kutiudzirawo, handitika tichapora tega nenguva yedu. Ndozvakukumbira mwana, because we know kuti isusu, tinotaura zvatinoda. Hatifungire vamwe vanhu mafeelings avo, handitika tinongotaura, tongoti vhoo kukanda shoko. Asi vari kuchema. Ndo vanoziva kurodzwa kwanenge vachiita handitika then pano mwati kungataure nyaya yemasoul ties iyi yemasoul ties kai inododa iri live yakazvimirira nyaya yemasoul ties because it's a powerful and dangerous ningikiri a powerful topic nyaya yemasoul ties andimaona nyaya iri tori powerful inotoda live yakazvimirira because even munoziva kuti mibhedha yemuhotera chacha iri dangerous mubhedha wemuhotel mubhedha wemulodge unopinda mumulogica you just go wototanga kujamba yee ndapinda aiwa ndinenge ndichinjwa ndiri panapa munhu akasimuka munhu abviswa abva pamubhedha iwoyo manheru even though vachinja mashits mashits anochinjwa ndichi panobuda guest yanga iripo panopibviswa mashits voisa manyuwa nati but the bed haichinjwi
the better it is. We are now talking of spiritual, my spiritual welfare now. And tika, kana mumu na nemi sinu zunzo, kesi ripa afu, ripa al. Do you know kuti ano kuna kusia zunzo mbeta? Iwo, muna zaidi kuna na kawanda chache vanta mbrane jeko. Jeko la singa sisi ndaka kuna sisi na jeko la kavane kupi. Aga kuna kuchora mbeta umu hotel chao chao. Umana tura mbeta umu hospital chao chao. Umana tura mbeta. So it's important. Do you know that is zuzu kuti? Ndiye zima spiritual ties. Do you know that one mechi fundis fundis. Vaya ba zidi se. Ani mo na one mechi fundis. Because it's really more connected ni ya zima spirit. Ani mo na. So ini chanda ngo sana chuko ndaka disoto uchipinda mu hotel kana uchipinda mu lodge kana uchipinda pai antika usatu wa pinda uchipinda imomoka tanga ne kana uchinamata tanga ne kunamata tanga ne kusunga mweyaya yevanhu vasinga zivi mweya yese iri kuoperate imomo mweya iri kutendera imomo tanga ne kubinda those spirit tanga ne kudzinga mweya irimo if it means to sprinkle the blood of the lamb the blood of Jesus do it before you sleep on that bed and mona before you sleep on that bed tanga ne kudi nekuita nekuna matrambeta iwoyo andika kuti mwari vadi mwari zvinhu zviva neutralize those spirits dzinenge dziripo kungopinda kuti tikede kugara kudai unosunguka muwave nechi wave nemwe mweya inenge yava nechi kuna zvinhu zvema spiritual ties dzisana dzinoda vafundisi kuti vayanze kudzidzisai munyanze kunzwisisa hanzi yese vamaponga vakadii vamaponga vakazvitaura zvemibhedha yemuhotera I don't know about that but yezvo zvikutaura hanzi vamaponga vakazvitaura nyaya dzemibhedha yemuhotera and more but it's one thing chandinya zviva for sure ini it's one thing chandinya zviva for sure kuti mibhedha ya iri very dangerous kune vanhu vema ma spirits ka ari powerful ekuti ma spirits ari ma evil spirits murikunzwa iwo hako iwe you are vulnerable andichika hauna mate wakashama like kungwe dore ku toilet hauna mate hauna kana zvaunoita ungori munhu anongofamba unokusvika chipinda you are easily attacked and then uchibuda po life yako it will never be the same ngona zvako zvatongo chinja hauchatozivi kuti zviri kufamba sei hanza musikupa vanhu vakondubitere manje ndikatanga ndivhure dza 6 ndikatanga ndivhure ma line topedza na 7 but anyway regai ndingotora ma callers let me attend to the kitchen quick Let me just take, you know, only 5 callers. And mona, 5 callers. Nyaya kuti nasi wavatana John, mangwana wavatana Peter, mangwana wavatana Mary, mangwana wavatana na makaita. Handiona. So, it's a very dangerous dream. And mona, it's a very dangerous situation because unotora ma spirits evanhu vakasiyana siyana. Sometimes kuma kupenga kunoita vanhu ka. Hakusi kuzviitisa mufunge. Anokakara zongopenga. Later on, also regretted, but why was I doing that? The spirit, antika, maybe the spirit behind, antika, the force. Pangua yon doyeno mita otichi, angu kakana kutamke muna no penga, time mwana sati muna harin normal. Anu mawana. So, zun jino kuna kuitika yon shish. Anu mawana. Saka, you have to be very much careful, but anyway, let me just open the lines to only 5 people. Antika, vanuda kutawura. Number munayo, guys, 071-071-0101-710. For 9, muti oroma contributions. Either I contribution anoda kutaura wachipawo vamwe about magariro edu munomu. Andichika kana kuti iyo nyaya ema spiritual ties kutaurwai. But nchachaga one of the pastors to come and teach about my spiritual ties. Andichika then tinyatso dzidza nekunzwisisa. Because some of the things we take them for granted. And mona, we take them for granted some of these things. But in reality, zvinhu zvako hazvikufambiri. Unoramba uri panzvimbo imwe chete. Anditi, vamwe vachimuvha forward, iwe unoramba wakamira uri stagnant, ugochibvunza kuti asi ugodedza varoi pasina, ugoudza hama kuti ndikurewa nehama, izvo hama dzakabata, hapana kana chazvakabata, handimaona. Iwe ndiwe uchi, ndiwe era yacho iri pauri iwewe, spirit dzimwe dzakatorana nadzo, ukahakirana nadzo mukufambawo. Hanzi naJoy Mati even mawigi, arikutaura chokwadi, inini hangu from what I know, arikutaura chokwadi mawigi, ukatenga mawigi kwaanogadzirwa nevanhu.
especially andinoti ndikazozvitaura ka handizogoni kuti ndinyatso but kune vanonyatsoziva chakaita chimudzidzisai especially aya mafudzi edu aya anenge eva injuzu dzevarungu aya anenge emaindia aya handimaona they say muinde munoverenga inde munogugula munzwi they say kuti mavhudzi aya mamwe achonaka pane zvinoitika paunderwater panzi pane spirit world iripo underwater manana indere uchemema hanzi munotoriwo nemunotorinespiritual world itoripo yekuti kunotoenda kune vakawanda vanhu vakaende kukuya kuya vakajoina masatanism anita zvemacult and whatnot vanotokudza kuti we go there vanokudza kuti kune macompanies anomanufacture mawigi vanokudza kuti kune macompanies anomanufacture mabuilds mamwe mabuilds amunoona akanzi 999 aya 999 don't buy those kind of things iwo unozongonarira paflea market kuti aya its just a build ko rinozivei kwazvabva nako mufananidzo iyo 999 the beast handizivi angu but I need munhu anenge anechi ane first hand information auyadi aisokudzidzisa endai kunai manozveshuwa kuyoutube munonzwisisa endai kuyoutube zvechokwadi munonyatsonzwisisa handitika kuzimbabwe takambomhanya nemadragon shet aya muchamaziva madragon shet aya aive mamwe anenge ane zimhuka rakadai mamwe anenge ane zinyuka rakadai madragon shet aya muno maziva akaita mukurumbira vanhu vakaita mari takamatengesa tikaita mari nawo madragon shet aya asi milimusaka aya zvakaoyabva vandisekesa asingadi kuseka asi hauhwishiwa kola hello taswera maswera sei kola taswera tine urombo nasisi vakashaikirwa ava chimwe chine matambudziko aichokwadi musouth africa umu munorwadza munorwadza zveshuwa ngatingogaretira net nekungoita hukama namwari nekungoitawo hukama huri kure kure navo masouth africans plus nenyaya yemasota idzi yatatiri kuti amazopesera taakutaura its true kuti masota idzi haa itori nyaya yakaoma inotoda vafundisi nemadeliverance chaiyo and I was yet have explained it very well kuti even mumahotera matinoenda namata usati warara pamubhedha ipapa apa because hapakatoipa neimwe nyaya futi yaakuita chimwe zvima zvemadhimoni dhimoni izvozvi zvikutenga madredlocks ayaya anenge akambobuda musoromoa munhu ogera oti ndiri kutengesa unopateka mamwe madhimoni futi pamadredlocks ayo ari kutengeswa mumasaluna ya madredlocks yeumwe munhu nenyaya yekuti yemawiki zvekuti unonokumbira umwe munhu wigoko kana kuti zvakadudumurwa nemumwe musoro iwo wozvipiwa wozvigeza wozvirukwa unopateka futi madhimoni saka hai zvakangooma adonha kekola but she had powerful points angane mapowerful points nyaya yemavhudzi ayaya mawigi mavhudzi edu nekuda kwatoita drasta kuya ndonopinda musaluni ndiona mune mavhudzi rakatobuda musoro memunhu asingazivi kuti ndiani rakarembedzewa kwai rotodhura kafuti vhudzi riya rodhura iro rinenge rabuda musoro meumwe iri rakudywa musoro meumwe iri rachekwa rakutengeswa iri kune mwanita bhizinesi roroka rekuti anongogadzira musoro wake madredlocks kana arebaya handimaona ogura oenda kunotengesa kusaluni vesaluni vosara vowedzerawo profit vachitengesa ndikuhasla handimaona anotongoita bhizinesi iroro but we have to be very much careful musoro uyu muvhudziro riya riya rabva mumusoro mameli mele havati usiku unotozviroyera handimaona unoroya zvisingaitsi havati usiku nezvinhu zviri paari zvatomushungudza zvinodini handi unotambura nemusoro zvisingaiti ndabvisa vhudzi riya riya nekuda mari ndaenda kunotengesa iwe wapindawo hautozivi kana meli wacho wahakira ungoti vhudzi kunzi iro tinaro rasta iro tingaiti kusonererei watenga vhudzi riya wotora vhudzi riya riya mumusoro mako ndo then munoziva kuti vamwe vedu zvinhu hazvifambi zvakanaka because of zvatisingazivi kuti chakaitika because of zvinhu zvatakapfeka zvatakatenga because of gaitinzwa hanzvadza hallo hanzvadza ndiri raiti hanzvadza muri sei ya ndiri nani zvangu ya ndandindangocontributawo just a little bit pamaissues amuri kudiscussa nezvavo kwavo but I just want to say nematambudziko first kune hanzvadzi yanga ichitaura yeah, I suggest said development ya raitika but zvinhu zvakatoitika so very sorry about it. Issue yandoda kunyanya kucontributa on
it's a issue of spirit. It's a more good tornado. Pamatagatanya, Emma Sotais, and Simbo. Kuti, when people enter different places, Pangawepa Hotel, Pangawepa, even Pamba Jebusha, Pangawepa Duguti, Watenga, Pangawepa Duguti, who render. It's very important ku nyengeteranzi boyoyo because it can check kuti vanhu vane maproperties akasiyana siyana nezvitendero zvakasiyana siyana, people have both different beliefs. Yeah. And vanodedicata zvinhu zvavo kumweya yakasiyana siyana. So chinoitika ndechek kuti ndosanopera mumwe munhu unoona kuti ukaenda kune mumwe nzvimbo kunorara zvakanaka. But kungotiuchoenda kunorara pane imwe nzvimbo kana pane imwe imba unofuma uchiti madzikirira ndakaita manheru. You can't even sleep. It is because of mweya inononge ichicontrola nzvimbo iyoyo. What people need to understand ndezvekuti nzvimbo yega yega, ingave acity, ingave country, ingave town, even families, in a different spirits is no control, like not my territorial spirits. Every nzimbo in my principalities are no control about that nzimbo. I'm just talking about Job. I don't know how much about Job, but I know just a little bit about South Africa. It says nzimbo is like Coco. I'm just mentioning some other places within those young nzimbo. But chinoitika ndechekuti kunyika nenyika dzatinogara munogona kunzwa kuti location ya cut inonetsa nemarobaries. Location ya cut kunoitika mamurders. Location ya cut yakawanda mahure. Location ya cut yakamira so. It is because of principalities dzinokontrola nzvimbo iyoyo. Saka chinoitika ndoti munhu kana achienda kunzvimbo yaanoenda ndosaka muchiona kuti even vanhu vachikurudzirwa kuti before you travel utsvaga information about where you are going, unzwisise kuti nzvimbo yakaita sei, vanhu vekwaunorarama zvakaita sei, and so on, so that you understand, you have a picture of the spirit dzinonge dziri in control of that place. Such that when you pray unenge uine maprayer points ekunamatira uchiziva kuti hanzvimbo yandiri kuenda inyika inzvimbo inowanda zveterrorism, zvemabombings, inzvimbo inowanda mashootings, inzvimbo inowanda vanhu baya nemapanga, inzvimbo inowanda zvakati makaa ejectings and so on. Saka chinosaka the most important thing is for people to understand that inzvimbo nenzvimbo ine materritorial spirits or maprincipalities anocontrola nzvimbo iyoyo. We talk of even my hotels, you mentioned my hotels and my lodges. Even these business people, some of them, mumwe paanovhura hotel yake kana ingave lodge yake kana ingave shop chai chai, someone dedicates it to God. Mumwe munhu anodedicata to other gods anotendawo maari. Isi vamwe vahindu vamwe vanobilivha anything zvavanobhilivha nezvazvo, vamwe vanobhilivha mune zvevhudhuu and so on. So vanhu vanodedicata, ndosaka muchiona kuti even nyange pakutenga chaiko chaipo mumashops, mumwe munhu anobva kumba kwake anyatsoziva kuti ndoda kunotenga chakati, but akapinda mune certain shop anopedzisira atenga nezvimwe zvanga asingadi kutenga because akukontrolwa nemweya wenzvimbo. You see, ozoenda kumba ozotanga kufunga kuti mari imwe ndachida kuzobhadhara rent but ndazotengesa TV, yiti mumba mune TV kudhara. But angozongofunga ari mushop kuti let me just change TV. You see now. Saka it's very important to be prayerful and seeking guidance yaMwari even when you pray, as well as for the Spirit of God to guide you on how you ought to pray for or whatever travel or a business or a place you nakunge waenda mairi uchipinda mubuilding, it doesn't mean that you have to be like loud and all that. You can even pray within you silently. Let's say wapinda kana kuti muhotel, let's say wapinda kana kuti mutop, you can even pray silently.
enter into a foreign country, you go to Awizie, your language, your mojaji Awizie, and we must do another Ramase. You need to pray to God for God to protect you and to release His grace and His angels to cover you and to repel isavani a negative impact on you. Back to my territory or spiritual router, right? The my families, even if I pagurora chebuchai. That is why, you know, people talk of like kukumbostadana and so on and so on. You will never, yes, understand the person 100%. But mukustadana, even Muslim relationship, my issues, getting to know my families, my introductions, and so on, so that you know the family that you are getting married to, or the family that you are going to marry to. Because Moriega Yega, in my principalities, are no controller. My territorial spirits are no controller. Those are not going to my families. They are well educated. Listening, but I know Shanda Bassa named Soroba Nebassi. And one. Mona Gulezima, Gulezima, Rivano Roar, Wabago Chat, Bati, Avakari Mumba. Quite a long Utivano Roar, Wabu Chata Mumbano Gar, Badava, Pano Munons, Odi, Vana Sefua, Panana, one and one. You see now, it's because of my territorial spirits and engage control at that particular family. And then more. Saga, Buddhism, not going to material of Israel, wrote even if Kavanga Bagura Jab, you need to pray about such things. Even if family Kwakwe woman go on over. One of the others that come with Quedu, a Kuna spirit, a cat. You see, maybe Akuna Muna, Akata Mukazi one. Maybe Kurora Chiramba, Kurora Chiramba, it's a spirit in a principality, in a controller, that family as well. So this is how spirits can control my families, can control Zimbo, can control even entire neighborhood. Fangasa nambu taura zaru ya kutumbo oti kana muna unza oti mchobik muna nisani ya zakati. But muna munga kumbaya chobik ni Cape Town, muna oti pati pato ni difference. Because the principalities, principality, ingesu controller chobik, ili ngeera siyana ni principality no controller Cape Town. And it more. Taka, it is very important to understand such things. I'm glad that you raised this issue. My soul ties, my spirits, Munzimbo. Even if I'm a bed, I'm not one of my hotels. I'm not in the motel for sure. Or I'm a bed, but you know, it's a rational. Nia Kuti, I was here to Abuda Mumu. If I pin the Arara. Achi tenye wangwanda ma rituals asa darara na chibayashi ganda ma rituals haita iu wongo shika wongo kanda ma fake wongo jami rawa mbedo wongo dirabu watabaza tv wongo wakulo chichama chano kutakura rao daesu ma tzikirira kana watugurugura rao chifumo kwa wongo yodi ma neighbors wongo wama next chikumuzi wongo kumungu harimu akita nuizi ya darusi but niya kutugufumo kwa because of the spirits that are in that particular room or that particular place. So the that is what I just wanted to contribute. But people need to pray for God's protection and covering and insight and understanding in Zimbo Zavanengevari. But at least even though Vagasaziwa are deeper because we have Tinozaru Rajagasiana. Marijuana to Onisa Sakasiana, Tuna Kunzikisa, the spiritual world Sakasiana, but in Maram, Angu Pound, at least some light that you understand the within Zimbabwe are a spirit, Irimo, a spirit, Yagatasi, family Arguin, Yaguru, Yaguru,
what kind of spirit can be controlled. Because when my marriage is changed, my brother, yo, thank you very much. That was powerful. So some people are saying like gatite gani kudrope. Thank you very much, my call. Thank you, my brother. Okay. Mamwari kuti gatite live yakazvimiririra yechi yemasoul ties nezvenzvimbo. When I say South Africa as a whole, anditika ndikutaura anditi I'm talking about my crimes in SA. It's a fact, guys. Crime in South Africa. Yes, there are people in South Africa, right, who are living much comfortably. And chika, than wari kuvanhu wari kupi, vamwe vanhu wari kunze. And chika, because e lifestyle, I'm a lifestyle. And chika, but as that doesn't mean to say kuti upenyu hwavo haufambi wakabatira maoko kuti anytime. Handimaona, because anytime pagedhe pako chinogona kubvondokera pagedhe pako, uchipinda pagedhe pako chinokubvondokera uri pagedhe. Handimaona. Izvozvo zvakuti South Africa ine maopportunities akawanda. Handiti ine maopportunities akawanda. South Africa ine mari, ine economy yayo iri stable. Handiti than nyika dzimwe dzakati wandei kuno kuAfrica. Handimaona. So maopportunities are there. Mari yacho kana tichigona kuitsvaga kuno South Africa unogona kuibata. Ukararama upenyu huri comfortable. But that does not mean kuti wobva warasa muso kuti inini ndichitora nemari yangu. Saka ini ndichafamba na 1 o'clock kwa 1 a.m. Andika inini ndotopinda panzvimbo dzino dzadzipindi ndopinda imomo because ndine mari. Mari yako haiku protect. That's what I'm trying to say. Mari yako haiku protect. Because une mari yako yoyo, think of Lucky Dube. What happened to Lucky Dube? We had in one muimbi aipiwa sando yenyembe muno umu. What happened to him? Lucky Dube akaurayiwa, akarivara achitoinda kumba kwake pa Parisian Villa. Parisian Villa. Andimaona. Havana kuzavana kutambasana zvokuti ndi Lucky Dube. Cause what happened to Senzo Meyiwa? Senzo Meyiwa uya ano aitamba bora wakendi kumali. What happened to him? Akaurayirwa mumba. That's what I'm saying. With all that money yaive naive vanhu vakasara vakurwira naAmerica, iye akaurayirwa mumba. Ndozvandiri kutaura. I'm not talking about kuti South Africa ina mari kana kuti vanhu vanotambura kuno. No. It's not about tambura kwevanhu. It's about safety. Andika, how we people live in South Africa. Mari yako haiku protect ndozvandiri kuzama kutaura mpafeya kana zvichinge zvakusvikira. Crime is everywhere in South Africa. Lucky Dube akafira motikari chaiye, motikari ndiyo yakafira. Senzo Meyiwa uya, Senzo Meyiwa nanhasi chokwadi hachina kubuda kuti akafirei. Pakangobuda maspeculations hobo hobo. Anomaona angasina evidence. Vamwe vakati ndike likumala zvironga, vamwe vakati aurawa ne ex-boyfriend yake likumala, vamwe vakati ex-wife yake, vamwe hakuna munhu anoziva. Yakangofa yakalodha nanhasi, hakuna munhu akapeya mhosva yeikuuraya kwa one of the top footballers in South Africa. Yakangofa yakalodha. Hakuna akaenda kujere nenyaya iyayo, hakuna yaSenzo Meyiwa, hakuna. Andimaona. So yes, of course, South Africa has got ningirikiri, has got my opportunities wopo. Kana uchigona kutsvaga mari yacho muno, you can live comfortably. Kudarika vamwe vanhu vari kune dzimwe nyika dziri kunze, vana Canada, vana Australia, vana America, vana UK. You can live comfortably, zveshuwa. Andimaona. But unenge uchingofamba zvinhu zvako like unenge uchingogara hako uchiita mari yako, but uri pa you need to be very careful even paunofamba. Andimaona. Mari yako unenge unayo, you need to be careful paunenge uchifamba because you don't know who's following you. You don't know who has been watching you. Andimaona. You don't know where. South Africa ino dominated nema drugs. Ma drugs and guns have dominated in this country. Andimaona. Drug pese pese, drug riti. Type ne type dze drug. Saka munhu anenge arova dombo. Andika, ave haine dombo. What can you tell him? Unomuzo tichi. Unomuzo tukudi. Ano gara chida fixa niti. Every time anenga chida ka fix. Ano kuura ila chunchita ni basa. Kuura ila six pack ye doro. Kuti ntipe doro waka bata iroro. Ano kuura ila six pack. Because anenga ari high. Anenga karo wane dombo.
Anmona, anika kato wane dombo. So that's what I'm trying to say. Yes, South Africa is a nice country. Kuti ugare, udi, anzi Oscar Pistorius ari mujere. Eh, ari mujere uya. Akasudzokera mujere uya. Muno, kune vanhu vanotaura kuti hanzi zvo. South Africa is the safest place to commit a crime. Kune vanhu vanotaura kudaro. Kuti if you want to commit a crime, come and commit it in South Africa. You get scot-free. You still remember nyaya yemukomana wekuku America aya muIndia, maIndians aya. Akauya kuzorera girlfriend yake kuno South Africa. Ainzi anigara zviya, nichaziva zita rake. Kubva kuAmerica uku kuita kuti vari kuya kuvacation ka kuya kuzourayira girlfriend kuno kune nyaya yemari yelife insurance because he was sinking deeper and deeper in debts. Akakomita crime akanyatsogara pasi akaita macalculations ake akaona kuti kuAmerica uku ndogona kusabudirira rega ninde kuAfrica South Africa akauya kuSouth Africa kunoku akaurayira girlfriend yake kunoku only to be found later kuti no akazonotry kuAmerica andika ndiko akazoita because ndiko kuAmerica but only to find out later kuti no munhu anga atorwe bankruptcy asina kana sendi akunyura muzvikwereti and yanzi I remember that made a vacation yes animaona anga asina kana mari but panga pane life insurance yanga iripo akaya kuno mwana musikana wake akasikana kai nzanga ari mwana wa businessman so ndinoza kuti monster vanhu vanotaura South Africa is the safest place to commit suicide you commit suicide here you come here you commit murder you can go scot free I just want to show you how dangerous it is. Chete. How dangerous it is. Chete. Munano tongo uya kuno kuzokomita crime opedza newe. Ende kuhaya vanhu zvandikutigira ichitaura kuti chip chip. E akaurayirwa Cape Town saru ndizvozvo mai Amanda. Thank you. Akaurayirwa Cape Town uku. Chip chip. Saka ine mari South Africa people they stay here because vane mari dzavo vanobata mari hauzorari nenzara ku South Africa pa fair you cannot say kuti ndarara ndisina kudya azviite azvigone kuti munhu ati South Africa muno ndarara ndisina kudya ndashaya 10 rand kutenga because 10 rand kuno kunogona kunopinda mushopo kana kutenga mangikiri makumba kweuku handiti unogona kutopinda mushopo kana kutenga zvikanga mahako hama zviya unomona unogona kupinda mushopo kana kutenga mitsiba yeuku kana kunopindwa kanyama ke10 rand kanzizizikaimate10 rand hayi kanenge kasisiko harimona but zvemukati izvi unozviwana saka kuti ndarara nenzara muSouth Africa hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro hanzi the way from UK ya anichazivi nyachaive nenguva yaitika harimona so South Africa yaka haina kungomira musha problem justice system yekunoka is very weak and the two vari ku justice system koko kwa dokune corruption yese ma muno South Africa kunoenda kujere kunoenda vasina mari kunoenda varombo guys believe it or not yesi dagi uri sei hangazi yangu yingi kunoenda murombo kuno kunotorohwa kubikwa mai mwana ndigotofamba scot free ndigoenda ndigotoenda kunozvienda over kumapolisa kuti ndinida mumeka handi ndinida tsemura maripsa pandongo mi tugara 2 days nchimirira kuti nyaya yangu ipiwe investigation officer yangopiwa investigation officer zvapera zvavharana that's the end zvatopera ndongomira painongopiwa investigating officer zvatopera ndotaura kuti ainzi anyone ndizvozvo thank you very much chichipo amana zvatopera ndakutodzira na investigating officer kuti baba batei makadai nepapapa let me go joke chirongo shaikwa zvapera izvo rongo shaikwa joke zvatopera kana kungonzi witness yamheno achawa undoudzwa zvokuita nemapurisa acho iwayo kuti right tavhara jokati wechiita so urove pasi zvatopera izvo ugonobuda usina futi kana criminal record yacho that's South Africa for you handiti maona chete but mari here mari irimo zvive zvandogara ndichizotaura kuti kana uri muSouth Africa muno umu normally une 5000 friends dzako pafacebook use those 5000 friends andika to hustle to make money and it's pointless kuti une vanhu vanokufollowa andichika like let's say nokutara about maybe 10000 andichika instead of making a good interaction ne vanhu vavo 10000 ka ndiri busy kuva shauda nekuvatsikirira pasi no it doesn't make sense really truly speaking and I've got 10000 followers take advantage of that. Make use of that. But you know, I've got my 10,000 friends. And why can I not start a business so that they can support me? And why can I not do this so that they can support me? Right? Of which, I'm going to go to Zimbabwe. I'm going to go to Zimbabwe.
kuti tizotsvaga mari. Saka instead yekuti ndiuye pana panditi namiri tech ndichitoshauda peta nditi milisha ndikutengesa support me ndisapotewo handiona support me in my business iye mangwana uya uye usisine ndikutengesawo support me ndichitosa makeke angu support me handiona ndikutengesa vhudzi rangu sisini advertise it for me ndoku advertiserawo kuvanhu vaya handitika iwo atengerwawo handitika inini wondadiwo wandibhadharawo something handiti it's a win-win situation that way mese you go happy and ndaita ngikiri advantage yekuti no ndaziva mili pano so namili tata bata trade dzedu anditika aingaone mari yake ini ndasara one something anditika then we can go and you know tata happy the next person comes again sha ndinotura kuita marketing yangu about my business sha anditika pa platform pako can I market something on your platform anditi alright uda marketer pa something anditika sha business yako ndoziya kuti iwe ndikuto uchito marketer business yako irikaidi ma customers achauya uchita mari anditi maona uchitoita cash handiona saka iwe wandipo kakati anditika ndokupo platform odi woitawo kana kuti ndicho kumaketerawo anditika it's a win-win situation handi maona better that way ini nangu personally ka I would choose kuti ma friends angu andisina chitamba nawo mucomment section imomuka tiite madeals nichiti ukutenge vanokwanda vanouya ndisimeni nditengeserewo vhudzi rangu iri ndotengesa musisimeni ndikutengesawo maproducts angu akadai senditengeserewo ndotengesa simeni ndikutengesawo chakati umwe indotengesa hembe inini personally I sell clothes but kune vanotouyawowe hembe handimona ndomboti ah manje ndotengesawo hembe dzake ndikutengesawo dzangu hembe zvino ndotengesawo nehembe dzake handimona but hapana ikutamba handiona ndotora itiripo saka this week ndikupushawo dzako handimona ndotouya utona vanhu ndaifarira dress iro ndafarira skate iro ndafarira chakati handimona ndototi number iyi indai kwamunodi munotenga utona kuti I think this is because zvino zvatofamba handimona ndoti zvatofamba zvatoita handiona iwewo kwauri kupostawo zvinhu zvakowo futi une dress rakadai here handina ndipostirewo kuvanhu vaunawo ivavo ndikandisewo kuwhatsapp group kwako kuti unaro dress ukabatawo macustomer chindivaudzawai kuno handimona zvichingodaro handimona that's building you know a relationship that's building a relationship ndogara chete zvinhu izvi ndozvinongoita anyway but ngatiti titesoka next nemiso yewednesday or so titsvage day rekutimboya pano vari kuuk votiudzawo what is so about uk votiudzawo nezvenyaya zvinoitikawo kuuk tizivewo mararamiro avo you know things like that handitika votiudzawo isi vari kuno kuafrica vachishiyawo navamwe tizive vari kuno kuafrica kusouth africawo ina handina chandotaura vanenge vachingofona vachitaurawo kunzvimbo yandii yakakura vamwe vari kucape town vamwe vari kudurban vamwe vari kuport elizabeth vamwe vari kupi vouya vachitaurawo nyaya dzekupi kunzvimbo kwavanogara handimaona kuti siku kwedu kwatinogarawo zvakadai zvakadai kuitira vamwe vaya varida kudi kurelocata nekudi vanhu vange vachiziva vane mainformation ari kubotswanawo handitika opinda chii ndikumirira botswana gabs handimaona inini gabs so far machanages ari kunoku ndee zvakati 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 but wo pakati maadvantages ari kuno ndeyakadai madisadvantage ndeyakadai handimaona kuitira vari kuda kuzofambawo vaya varida kudzoka ndina nhakwanda vari kuuk varida kudzoka bheki kumusha vanogara vachindibvunza ndingaita I want to come with my stories email. Mai mumu uya kuningikira ndikupe number kuzo yaku ku WhatsApp kwangu. Mina ndikupe number. Iyo number yangu iyo mai mumu ndakupa number. Nuzo uya ku WhatsApp. Ani muona. Tichingodaro ari kuport Elizabeth wo, ari kukupiwo osimukawo. Anditika and then modi mo vanhu vachidi happy to represent Durban. Exactly. Ani muona. Hanzi mai vengozi ndichatira kuvabata nhasi ndivaona kuti ndingavaunza here nemusi wemangwana kana nemusi nechirini yenstes ndakuuk akaenda mafuta akatoenda hobho varipo vakawanda vari kuuk vakagamuchira yes I started handitika I went kune ndakaona mafuta i handitika ndikati aiwa ndikandinotaura nevanhu avaivavaita zvekubika bika mafuta avo machinai ndipo ndobhadhara kamari kangu ndoisawo stika rangu handitika ndotengesa tikawira akawanda mafuta ayako nezvekutamba anana makeroti machichi but ndandisina mari yekubhadhura zvese izvozvo izvo handi ndakangoti ano andakatraya inini ndiwo ndakatirega ndimhanye nawo andaka ndatraya pandiri inini ndatenga ndikatraya pandiri ndiwo ndakatirega ndimhanye nawo mamwe ndandisina kumbotrayawo handitika because akatosiyana siyana handimaona but ndotozoonawo kune vamwe vari kutengawo vari kuitawo zvokuti ari kutiwo vanhu vatochinja ndichimaona so ndadaro I spoke to them takawirirana vakati no problem utipowo mari yakatoita ndikati bo handimaona iko zvino izvi takangotanga sefani anditika tatanga sefani ndatanga sefani kunana australia ndikutumira
UK ndikutumira, Cape Town ndikutumira, Durban ndikutumira. Anditi maona South Africa isiri kutumira, kwanza ndatumira so far asi ndine vanhu vakatenga. Anditika vari kuZimbabwe because ndoshiya kuti Zimbabwe anoenda sei. Anditi maona. So ndofanira kuti zvine zvinhu ndakatiitisa order yechi 4. 4 kanditaura order nesingataure order kuti ndikutaura zvinhu zve 50 kana ndingikira 100 ka ndikutaura order yekuti izvozvi order yandakamirira izvozvi i 350. Uku ndotekesa mafuta angu, uku ndotekesa hembe dzangu, uku ndikuitawo zvinhu zvandinoitawo, uku ndichidai uku, uku ndichidai. Anditi munoona. Pakadaro unotadza kuendesa vana kwako kuchikoro chaunoda here? The school, chikoro chechoice yako, private school yaunoda hautadze. Pakadaro unotadza here kuti urarama moka life kwekuti kwete kuti une mari? Aiwa, kekungoti ungokwanisa kungorarama usingapemi unokwanisa. Cheripo ke ndokumira tigotaura kuWhatsApp, ndokupa mira tigotaura kuWhatsApp. Andimaona. So ndakazozoona nekuike kanzai watumira nepost office. Because DHL yaidhura, DHL inototaura more times 2 mari kana yamari kutengesa nayo. Umwe munhu akataiwa indai post office. Post office ndinoanisa pasikero zvakatochipachipa zvotora zve 2 weeks asarusvika. Andimaona. Maiti kwaniya munibata kuwazi kuningikiri kuuyu. Andimaona. Saka that's, you know, hustling. Ndaka I chose kuti vanhu shamwari dzangu dzanotamba nadzo mucomment section dzanotamba dzipa Facebook. Instead of putting every day, you think pasina chiri kubuda, why not supporting one another? Inbox and gazara is just cake rakaitirwa razuva ramaona rere. Cake razuva raitwa nemudiaries. Cake razuva rere ramaona munye. I can say, I can gladly say, maybe muzuva nation mudiaries. Cake razuva rere. My name kaza kaita cake rere mudiaries. Vatandinga ku inbox. Asenda posta, anga to posta. Vakanditi ndipostire mwana wangu keki, ndiyati keki ndariona, keki razuva kai ndakari tumigwa keki ndirazuva. Zvinonzi era kaitwa nemwana wangu. Ndimaketereo, nditori naro keki rero rapinda WhatsApp so, ndoda kuti kanti. Ndimona. Ndakatoro postira mai vaita kuti maketa makeki avo. Ndisimbokenda makeki aEvelyn Lee ari muJoburg. Ndimona, anogona. Anokanda ningikiri, anotoitengesa ningikiri makeki akachidika, makeki akachididi, anotogona. Andika, mazuva apera apa, Lorraine Mukundo aitengesa mukaka kwakora. Hakuna hasli nonzi hasli haiti, musabvuma kudzikisirwa, musasekwa. Chinotengeseka tengesa, South Africa muno umu. Mune Australia ndakatumira kusura nezuro chaiye ndovukasi, ndine munhu ari pano. Ndakatumira kuAustralia, ndogona kutadza ima sleep. Ndine vanhu ndakatumira vari kuAustralia. Asati atombosvika mafuta chose, ndofunga achitori muno South Africa. Asati aenda. Andimaona. Munozati South Africa kune vanhu vanorora vanotengesa izvi. Aiwa rangu rinenge ririko EAB keke harina kwaroenda, rangu rinotochengetwa zvepasaiti. Muri kuona kuti South Africa kune vanhu varikutirama nekutengesa makenai. Makenai. Amunofunga kuti makenai haana basa. Takalani uri sei, thanks my babe, thank you my sister. Makeni aya munofunga kuti haana basa. Amunomwa murasa. Anoitwa recycling, makenai. Kune vanhu varikurama muno South Africa vamunoona vanozvita kunge mota vaya. Vanenge vane makenai vakakura kudai nezingorora vanenge vachisunda rakakura kunyange denga denga vachisunda makazara makenai. Havasioni keni vakarisiya. Iko zvino zvatakuita kana vanhu vakapabhawa. Umwanto uya kutadhiri newe kuti ndinokumbirawo kuti makenda uyawo nesaga rangu iri nemabhini angu aya. Mava ndisari kumadoro please pane vasikana vanenge vachiputaputa makenai. Andika mundisirewo umu ndoishora mangwana. Andimaona makeni kunaro kurama nemakenai kuendesa vana kuchikoro kuchengeta mhuri nemakeni for recycling. And then you have all dzikisirwa handitika because you are so important you cannot sell a can. You cannot sell. Kuna norama ne scrap. Scrap kufamba mudzimba dzana chivhura mabini. Mabini mukati mabini munenge mune yese yese mapedi madaipa chi vanovhura vachitsukunyura vachitsvaga zvavanotsva. Kuna vanorama ne mapepa recycling. Asi mhuri dzikuenda kuchikoro vana vari kugraduate. Vana vari kugraduate. KuZimbabwe chaiko chaiko. Andika vanhu vakurama nekutengesa vegetable dollar. Dollar. And then tochara tanzi wodzikisirwa wosekwa kunzi anotengesa makeni, anotengesa chakati, ndakumbira kumba kwako here. Madzimai vari pano, vana baba, pamberi nekuhasla. Pamberi nekuhasla. Zvekuti the next person kana kuti somebody else anouya chikudza tanzi kurama nekutengesa chakati, yes! Ndizvo ndiri kutengesa izvozvo. Asi vana vangu vari kudya ndikutorarama chaiko chaiko ndikutokwanisa kuita zvo zvandiri kuda neiyo ndichitenga magetsi ndichidii. So what? So what? Did you see me in my email inbox ndichiti ndishamwari mbongo magetsi adzima ndokumuroma mari magetsi? No. Apa ndikutira kukudzai madzimai kuti musabvuma kudzikisirwa. Handitika forward you go, backward never. Tengesa. Tengesa. Exactly, my kiki, I like this comment.
I like this comment. Asi na maiki kiku UK yui hustle zvekuti unoita 12 hour shift ne enemy yako muchisekererana zvekunyepa pa plastic smile. But for the sake of money munosekererana. For the sake of money panguva iyoyo munosekererana. Ani maona? Saka please musave intimidated, don't be musasanyare, musatye kusekwa. Kwanza usatye kusekwa iwo chiraramisa mhuri yako muimbi uyakaimba. Akaimba muimba kati usatye kusekwa chiraramisa mhuri yako. Kana chichitengeseka chikupa mari geza mudzimai wanhasi uise lipstick andika uchiziva kuti kumba kutorina muri wezvo zvinotsvaga mari yekuti nditenge green veg rangu wakaisa lipstick akona nanomboziva kuti kumba wasiya kusina muri woko wogeza uisa lipstick yako vanogona zvematsiye muisa tsiye dzenyu andika wopfeka feki hair yako yose yangu yandakapfeka yavhanichoga andika and then you go enda kunotengesa business rako unotengerwa because wakageza uri smart ndochita tanatenge izvozvo kuti aiwa vamai vati smart ndikutodawo muriwo wako. Because kana chino tenga vegetable ka kana chino tenga kana matomato station ndingo tengi nje kumuna ndoona tari kuyerera madziwa rembovha ne inozichimbovha ndochakwawa ndikuona tani ngakageza kalikwa lika kuzva matomato aya vanobataka vachipeka vachibata vachipeka handiti kana kunotenga tinga nyanya ndinga ndinotenga mashopri kana musipa kanodhura inji dzati ndikapinda mingirikiri ndikapinda mu street ndotenga zindiro rakazara 10 rand zindiro ndoenda kushop kupike kuspa ndonotenga 220 rand. It doesn't make sense. Hazvimeke sense. Ndoinda ikoko kurodhuku kwaanotengesa nechindiro ndotsvakawo vakageza geza ndinotenga matomatisi angu handiti maona. Saka please guys pamberi nehustling handitika instead of investing our ngirikiri our time handiti muzvimwe zvinhu zvisina hazvo basa handiti maona. Why can we not invest our time in doing something that can benefit you, that can help you, that can turn your life around? One day, guys, I'll come here. Ndakuya pano. I want to tell you my life. The day I came to South Africa, kushikira pano. No quoting, no editing. The truth is, it is real talk. Ndakuti mwana ndakabva nekupi. And I know that I'm not the only one. Takawanda, takabva nekuresa. Kure kuti tairara tadya makande uko. Makanda yoku, remember uchipinda foreign lender, una mapepa, una chii, uri kungopinda, au wangopinda panguva yoka, unotongotamba iri kurira, ndiye unotamba. Takabva nekuenda ndechandoudzwa ini ndozvakandidzidzisa kuita strong kusimba takadzidzwa neiyo nyika iyo inoyi handimaona. Saka pana chinoshamisa but mwari havasi mwari wemunhu wanika mwari havadhakwika mwari havamikasolite hanzi vanokubvisa apa vokuisa apa vozokubvisa apa vokuisa apa vokubvisa apa vokuisa apa vavengi vakatarisa hanzi he lays a table before your enemies so that they can see kuti I am God. Handiti maona. So hakuna hustle inonyadzisa. Ndakabva neko. Hamunditauriri nyaya yekuti kwai kuwacha washeni dzevanhu. You don't tell me about that because I've been there. I've done that. Kuwacha nekuaina Joburg. Vane mari dzavo kudhara taiwachira ma50 rand ka. Kuwacha nekuaina washeni basket. Munhu achibvisa bhurugwa rake skinny jean. Kudhara zvima skinny jean chazviya. Handiti uchibvisa skinny jean riya munhu anobvisa skinny jean. Handi maona. Abvisa ne paint yakadaro paint iyi inenge ine munoti chii munozviti chii zvima skid unozai kufunga upenyu soka ndopano ngona kuti mwari vanoshamisa mwari koso paint inenge ine maskid marks munhu anototora ukandapo onditi my friend please watch that for me neburugwa uri kuida 50 rand iyoyo uri kutoida 50 rand iyoyo takawacha nothing comes easy hakuna chinhu chinodonha kubva mudenga. Zvokuti kuzoona hakuta kuzoita jealousy nevanhu vatinoona paFacebook apa vakuita life dzavo vakudya mari dzavo then I become jealous. Kwakabva nako handikuzivi. Kwakabva nako handikuzivi. Instead of me to go there and ask to my sister, but ndikumbirotsa nekuwa kuinbox iwe. Iwo ndiudzewo kuti wasvika papi, wakasvika sei apa. Wakabva nekuti kune vasina kuomera information. Vanokudza. Kuti chama my sister kwandakabva anokuto kuinspire. Anomaona. Mune yacho tinoti upenyu wacho uyohu wake uri kutobatana ndoti kutodawo mazano kuti akafamba nepapika instead yekuti ndinde kunobvunza ka ndiri kumushaudha but handina chekufunga handina chekufunga handina chekutofunga kuti ndoda kuhandira kuhasina ndakadai handina chekuti ndisipine mari panguva iyoyo hauna but ndiri kubhosha munhu anokwanisa kuita stepping stone yangu yekutu a better life. Ndokusa akusa ndibesa kutochinja upenyu hwangu kuti utochinja uende pane imwe levuka ndiri busy kumuattack. Information chai it's for free.
Taka wacha, indaka wacha, and I'm not even ashamed to say that. Ndaka wacha. No, no. Kuklina mba, mna kwa mkantara, ni ndaka ikwesha matawza kuma zirayaka. Ndaka ikwesha matawza, ni tuki brush. Pana mumu, ndaka mbo, shangira, jumapis jobe mba ya iti. Matawza, angwa, I need them clean. Aka nipa toothbrush. Saka wakwesha one by one, tell, ni toothbrush. Uchitemeza matawzi, one by one, one by one, matawza ya. Anti mwona. One by one, matawzi uchikwesha. So marivano da paka shoreka ipapo. Kutiva kusimuzire. People can talk, people can run. You can't stop people from talking, guys. You can't stop, especially us as eaters, to comment or to say, shavanoda, but chikuri wa urura misamuri yako, do your hustle. Waka nyara shako. Uchiwana wa shita shalimba shita uchiseka, iwo jizwati shunjamu shukutu nifaira. Ini mbaka mkutu jiwaso. Andika, nasi ntukuda kumbogo chao. Andina mari yaka wanda. But njito neka 200 rand, kango ntuko na tungogo chao. Tika tungo jika, tika tungo, shuka tungo nifaira. Hapana nenga kanyoro kunze, ayo wana kusodeka na kudai. Andi mwona, hustling. Munu South Africa, there are so many ways of making this money. So many ways of killing a cat. But we lack ideas on how to do it. We are busy putting our energy on things that does not benefit us. Instead of putting our energy on things that benefit us. Tikusa energy, all our energy we are taking into the wrong, you know, the wrong direction. Ah, taka jitao. I once took all my energy kuisa ku wrong direction, but ndadaka ngwara angu ndaita tunitonda edidi, but nzo zonati ndikaita full time, ndaka focus, ndaka concentrate aka. It helps me a lot. Then kudai. It helps me a lot. Nimi guys mbenzo kufusifunga imi. Madezi angu ya kumvenge mvenge. Denda kwa ya pata panchini tukutenge so mafuta maitenga imi. Let's be honest. Real talk. This is real talk. Maitenga imi. Denda angu ya kumvenge mvenge. Ndukutia kufa mafuta angu. Please support me. Maendi support me. You are never going to support me. Maiko nangu tatoya. Indo shuta comment section. Comment section ino kunye pera ino kufaza. Hacho, tishiko pa zapano sisi meli tupu yako. Tupu ya kuzotenga. Hanchika, awoni kana wani, anokuya. Vapewe kuseru kubani kwa chiu. Kwaya kuse, kwa chiku se kwa tanufu kwa chiu. Nesho, ameta ya mkwatino mtengira chiu supporta chiu. Ipa, pangati vire. Watu peza niwe so, wavara mkotiwe maro kwa chifungo kusupporta. Mwana kwa chifungo kukupa breakthrough yako. Wafara. Enda kwa weshu wa madeza kundelembe. Nga ntukutengesa mafuta. Ntukutengesa, guys, ini ntukutengesa yembe. Nisupporta ya. Kuna na nchi supporta. That one is a fact. Believe it or not. Hakuna muna support. Hakuna. But right now, I'm ntuku shipa zimwe yembe. Ntuku tumira zimwe yembe zikuenda ku UK. UK, I thought kutini nangu UK inechi. Ine. Mbandona kwa nangu UK wante fara yembe zikuenda kukunuku South Africa kunuku. Handi. Ntuku zitumira. Nasi nda pakuna tumira yembe ku UK yuku. Nasi. Mwumna chini sisime nina kwa na chakati. Ntuku kumbira. Ntuku kumbira wakupa ilist. Handi. Ndinema zibegi. Hariku nuku. MR. Ndopa kwa batanga lockdown. Yembe zandaka tengesa. Zevan zirimunu zipa kuti dzinde ku UK saka vanacho vakazati aiwa mabodha avhuro iko zvino takuchiuya tuzotora talk dzizere dzirimunu I can even show you Dr. Rizai hansara zvinhu zvokunyepa Dr. Rizai hanmona vanoda hembe dzekuno ku South Africa sisimeni ndichagireyo handika I don't need much profit ndakaisa profit ye 50 rand sha kana ndikutengesa 50 rand ndesa pamusoro handika ndikukumbura nozoya ku WhatsApp tutaona hanmona Yembe dzakangonaka hembe dzakangonaka ndichi iko zvino mapinda muwinter imi makutodawo matsatsi dzika winter anoona makudawo zvakangonaka majuvets ma fleece blankets aye winter morova zvine zvakati chipei kunoko dzani kwenyu kwamuri ikoko anditiona pamanga muri musama tuma dress katosama tuma jumpsuit tuma chichichi andika kuno kutinge tokachipa munoti mukasaka kureta mari price inenge ichitengeswa kunoko nemari yamunenge tinga naye ikoko inenge yakati siyanei anditi maona yakati siyanei kuno kuzvinenge zvakachipa anoona Saka bedweka upenyu muntu Wednesday mugamogadzirira mumwe nemumwe achiita mupati vanhu vane vanhu vanoti vari kuda kuuya nenyaya dzavo but chengo try chimbosquiza saka chimboita topic yeko empower as woman as ladies as women handika as women timbo inspireana pachedu tichiudzana ruto kutichitaurana atitora zvinhu zvokunyepa kana kuti I sell clothes uchengesa atitora zvinhu zvokunyepa ndimbo order handiti kono matove ku UK ikai Matrix utsai. Mamu winter kai. H cards. Mavi ku winter handiti. Matove mu winter. Matrix H cards. Handiti. Mamu winter ni. Ku UK. Handiti. Kutara zvinhu zviripo. Mune zvi box rangu riri apa. Rine hembe. Mungu kana zvikubuda plastic dzi hembe dzi. I'll show you.
kuti muno hakuna chinonyadzisa. Outfit iyi ye velvet ma plus kune ma plus size aya anoti atina size ma size enyu aya because ndino ini toto targeta ndita sa marketika market ndoda takazara vanhu hembe dzavanhu vari pakati nepakati vari slim ko ma plus size aya ndomanya kuno hudai ko ma plus size aya tikuto supply esi oh anomona tikuto supply atsikutaura zvinhu zvisipo anditi tikuto supply anditi ka you make use of that anditi madresa you make use of that anditi vanodawo ma watch ma rolex watch we have them anditi ka ma watch acha ma rolex anditika tinazvo ndinenge ndichingo supply ndakagara so tichingo tumira zvakawandisa guys for me to show you guys zvakawandisa ndikatoita zuva rese zvakawandisa anditi zvakawandisa zvimwe izvo zvakawandisa ndinyatsokutarisa anmon zvakawandisa zvinohodwa nemari anditi zvinohodwa nemari ndakagara ndichitoita business rangu ka nditoripo pano uku kusaidi kuchiitwa zvimwe uchiitwa zvimwe irolex hanzi irorex rebapo iwe iwe unoziva kuti original kutenga original guchi vazhinji regaindi kunze chokwadi isu maguchi amunoti takabataya handitika haasi maoriginal guchi why saka mchina chizokupai nepraise yekuti bhegi iri 800 rand makamboiona original guchi ye 800 toda kuudzana chokwadi makamboiona original guchi you can buy it for 30,000 rands 30,000 rands original guchi indoyani guchi yangu inenge yakakonzewo guchi kana shanel inenge yakanzi 800 that should show you kuti and I can't afford an original one asi ndakabatawo fake yangu iyoyo guchi iyoyo anmona original rolex ka 5,000 10,000 indoyani rolex yangu inokuti 600 rands zvotifunga kuti kutadza si yakanyogwawo kuti rolex yakanyogwawo kuti rolex kunyogwa yakanyogwa kuti rolex zvokuzodawo munhu anoziva kuti aiwaka iyaiya kana vasingazivi mutoti vangu vakabata bhegi ravo reguchi vangu vakatobata sho rolex ya imi mabhanda munongona tichisunga yakaikwai shano original racho rotengeka tine vanhu ndingatoita zvokunotenga original re 30,000 ndisina imba ndisina pekugara pakanaka kana nemamwe amunoti hazvimeke sense ndinanotenga hangu bhegi ramwe asi ndasvika palevhi iyoyo kune vane mari dzavo good for them handiti vanozviafoda vakabvawo nekure let them enjoy handitika let them enjoy their hard work they can go and buy 70,000 rolex ya 12 ya chua ndizvo zvemaitwi my twins 70,000 ina sendasvika level iyoyo ndinotenga rolex yangu 600 asi yakanyigwa kunze rolex ishi ndakatoiteka izvo zvinhu kana ndisina kudo kudzai kuti ndiyo munoiona kuti ndiyo yeifeki ndiyo towamwe wakapfeka yake ye 70,000 ndakazvipfekera yangu ye 600 tirimo tose mundima tirimo murolex tose yakanyogwavo kuti rolex handiti maona yakanyogwavo kuti rolex handiti mazviona saka ndozvinhu zvirimo hazvimeke sense ka ndoda kushamisira ndichioneregwa ka nerolex yangu ye 70,000 ini kumba ndichinda kumba kunovata paspesofa kana kunovata mukicheni mamai ndobva ndashamisira nenhikikiri nerolex ye 70,000 doesn't make sense hazvimeke sense kana kuti handitorina usa hwekudya ipapo kana ndiri kufamba nebhutsi yakacheyama but ndine rolex hazvimeke sense hazvimeke sense so tine zvatinoafoda isu zvatopfeka dress rangu iroro re50 rand iroro ukangogona kungozvipfekapfeka zvakanaka kungozvimechesamechesa zvakanakanaka kungoita bho yako smart bho yako wotonomira apo wotono kuno kusivatura kuno kutine maabidhas edu anonzi madib mabidhas tinawo south africa tine mafubha aya tine mabufu anmona asi kana ndakapfeka usina kuverenga unongoziva kuti vakapfeka fubha anmona ndakapfeka bufu yangu handiti maona so kukangoziva zvinhu zvako zvinongokufita ngo ndo zvinongotokufamba but anyway this one ka
No, buying is not a crime. Buying is not a crime. Onai, mukapinda. Mukapinda muma shops ari muno South Africa. Let me give you a practical example. Don't pay kutengesa ma fake ma chichichi jaji aiwa. Ndizo kunyepa isho. Handiti maona. Ukapinda muno South Africa muno Handiti ka isitengesa yembe ka. Kana uine boutique pane madezi anombofamba vanhu vaya vaya ve kupiko. Vachisunga vanhu zvima boutique kuti hey muri kuvharira business vana total sport. Total sport handiti tengesa ma OG. Handiti tengesa ma OG total sport. Kwanza muri kuvharira vanhu business because munakapinda total sport ka munakapinda kune nhari kutengesa chi ma Somalians aya ari kutengesa pachikona ka hapana difference. Inenge iripo. Kana usinga isotoziva ka zvakangofanana the same same. South Africa yese munoti saka munoti yakazara ma original yemi. Mashopu wosa muno nanotengesa zvinhu aya. Hata ndizvo tikutaura iwa ndo ma fududu acho anenge mabufu anenge achitengeswa. Asi tikuenda kuno order wandichitenga. Zvosungisa kupi kwazvosungisa? We can't nigiri tese kuti kwanza kudii. Tine kunotenga Jordan chairo chairo original Jordan. Aiita zviti ndopa fair. Kana mchida kudzidza kutsvaga mari. Dzidze kuma Somalians nema Ethiopians vaya vane zvimashopu vanhu vanogona kutsvaga mari vaya. Vanhu vanotsvaga mari vaya maSomalians nemaEthiopians. Vanotsvaga mari vanhu vaya. Nike handitiine saini yakadai seo Nike. Isusu kuno tinoone masaini edu akadaiwo. Asi dzesai Nike. Tinotengesa weino inoafordwa navanhu. Zvesai Nike yakadai. Isi Nike yesaini yeNike yakadai seo handiti. Ndo iyoyo yakadai ndo yakachipa. Handitika. Munenge achitofara kuti Nike yangu. Saka inini munoti ndakutaridzai. Mirai. Mirai. Mirai chidani. Ndakutarisa iguchi, iguchi kai, iguchi. Asika munoti oji here. Oji. T-shirt yangu kutengesa angu 200 randi, oji. Asika yipo kuti guchi. Ende kana munhu anoti ndinayo iyi yeguchi. Munhu anenge achitongoti guchi yake. Hanimona, nokuti original guchi. Atidi kunyeperana pavashoma vanoi afford. Vashoma vanoi afford original guchi. Asi iguchi, iguchi. Iguchi. Anyway guys, ndakuenda. Handitika Mosquera movane zuva rakanaka Mosquera. Kune vanoda kutaura neni vaivaya handitika mozoti botaura neni kuWhatsApp. Namba yangu yeWhatsApp munayo. Regai ndimboinyora apa ndipinde. Namba yangu yeWhatsApp munayo moya totaura. But I think we need to do sometimes tichimbotauriranawo tichimbozivisana. Not sometimes tinospread the information in fake. Nekusaziva chokwadi. Harimona. Tino spread the information effect nusa ziva chokwadi tikamboita munhu nemunhu ari kunzvimbo kwakati apana pakazvimirira kuti aiwa ini ndakamirira nzvimbo yakati ini ndakamirira nzvimbo yakati we learn a lot todzidza zvakawanda handiti aiwa iyi manje ikwaikwaikwa haisi guchi gusi exactly Julian ukaona nhu anotenga originally guchi chaiyo chaiyo kuti ndaitenga ka munhu iyeye zvakarongeka. Ane masebabu ake, ane mazimota, bank account atombotarisa kuti ndabvisa mari yakati. Handitika, ndabvisa mari yakati, ndasara nemari yakati, anongotenga. Variko vanhu vakadaro vane mari dzakadaro. Aiwa, kuna kudai sorted, ndakaendako, ndikanomubhadharira sorted, saka vabo. So guys, ini ndakuinda. Musarega, vanoda kutenga maguchi angu kuno variko, manzwa. Vanoda kutengawo mafubu mafeda ndariko munongo dibata handika asi ni ma original handinawo ivhudzi aiwa vhudzi ma original aripo vhudzi ma original aripo handimaona kungoti kwakupisawo hanzi na Cynthia. Cynthia ndokusera kwemari izvi. You have the money Cynthia, you have the money my sister, your level, thank God, thank God, your level rakasena neredu so far. So it's so far to my any level chi irori fekiri ndo zvatokwanisa kuafoda hatsatashika level rain tichasvikawo tirimo mu road tirimo munzira tichasvika handinoona ini ndoto prefer yangu kuti ndipfeke iyo hangu guchi yangu yefeki iyoyo ka asi ndine dzimba dzangu 4 5 my assets my properties ekuti nhasi chero ndikadzi retiring ndizoti ha ndinorarama nemari yemaroja ndakagara. Pane kuti ndinotenga hangu ningikiri guchi yangu iyoyo inodhura iyoyo ndoya neguchi yangu inodhura iyoyo ndofika guchi yangu inodhura asi zvino handizi chiita kuti machoisi zedu paupenyu anhu takasiyana but anyway kune vanhu vanoda kusumuka ningikiri kuenda kumberi mberi kweningikiri
kwekune vanhu vakasi vakashanda kudhara kune vanhu vakaitawo like vamwakarorwa vari mane mazimari anotyisa kune umwe vanhu vakaitawo mahasili akapa mari dzepamusorosoro tendai mwari life dzakasiyana sezvakaita zvikumo zvedu izvi kune vari apa kune vari apa kune vari apa takatosiyana handimaona so ukaona munhu anhingirira mukaona munhu thank you tetebe boys inyaya yekungu tachikutaura tatine nyaya yatatinayo pana sa tazongoningirira tazongohakira hanzi aurather way mr price kweyo mr price haina here ukapinda mr price cynthia you go to mr price right now ine zvima zvatwava muzvimadhori izvi zvahembe zvachona ndaive nadzi dzakapera ndaidzitengesa izvi zvezvino zvinyenyenye ndaitengesa madhiresi enyenyenyeka iwa zvidhoraya rezvidhori zvino zvimamiki mouse izvi handimaona zvevana zviya mr price inazvo wani maog herayo maog zvakangofanana ndaitozvitengesawo rit saka nhamba dzangu ndaisa guys vatiitei madhiri sanganai mucomment section mudhile guys bvunza umwe kuti unoita nezveisha iunoita nezveisha kandai join you ko tikaita so tikadai ko tikaita so tikadai handimaona zvinotobuda guys saka tosangana zvakare chirongwa chinotevera i ndanyenya hanzi mapresensiana true very true very true ndataurisa ndagarisa but this kind of life zvinhu zvatinoda zvinoita kuti tiinteract handitika tiinteracte tive vanhu vamwe chete tive vanhu vanodzidzana vanozivana tichidaro anda hanzi ndoda mared bottom azere kuno kumared bottoms cheripoki arikowo bhomared bottom aripo hanzi about business prisma what dere i business racho uri kuisa panhamba ipi what kind of business uko achiti pandimaketsera ndoda kuindosa ndokuindosa zveshuwa ya uindosi but you pay it's a fact you want to market your business you come or we give you the platform we market for you pay something anditika I don't have to keep on every day ndibvisa mari muhome kana kuti nditengerewoka kana vana kamuvhotevaya mukaka kana kuti chii aiwaka ndoshandisa iyoyo yacho iyoyo yemaindostment yemaplatform ndo yamuchandipawo ndo yandichadiwo ndichidaroka anditi maona better trade andimaona better trade indostment ka ndo maindostment acho kaiwaya unatengesa huya That's wrong of you, Lily Chaplin, kutundita anzi, sisimeli muno daira vamunoziva. That's wrong of you. If I can show you my WhatsApp right now, inenge ine 450 messages dzadzadavirwa. Dzisina kudavirwa 450 messages. Dzekuti I can't, ndiri munhu. I can't. Ndiri panenda wani rangu vanichatevedza 11, painichidaro, ndichienda 11, ndichidaro. I can't. Izvo zvipanda kugara palive panapaka, kwaedwa ndofunga another 150 ma message. Sarina ngoti ndatanga kubatawo ndiyoyo. Ndisinawo ndichadaro kana chinozviita fast fast ndifonere call me kuzviite fast because ukasenda message ukamirira answer chokwadi unogona kuivana sa 2 weeks kana 3 weeks izvo zvinichipedza panova kutonogara nemurume wangu anoda kutozvionera hake anasikimisa mari umomo ndakutonogara naye papa muchitomukwizakwiza makumbo achitondikwizakwizawo makumbo handimaona ndakutoita zvefamily time amuchato ndioni pano pane maadmini aripo maadmini ndiwo anenge akukanda mapost achikanda zvimajokes zvavo zvimavhidhiyo zvavo vachikanda muchikondribhuta muchiseka muchidhiskasa muchidii inda kumboitawo zvefamily time handiti maona so message ishuwaka kuti fast fast nhamba yangu ndosaka tine nhamba yepublic ishi ukakurumidza kufona inokurumidza kubatwa ndikaona missed call ndinoritena that missed call vakawanda nozviziva ndikaona missed call ndinoritena missed call saka kuti unokurumidza kundibata ukasenda message ukamirira sisimeli shuwa usandishore unozondiona hako after ndokubata hako after 2 months wondishora umwe ndakazomufonera ndikati kwai ndiani ndikati kwani message ndiwakandisendera message zvikanzi inini ndiani ndikati ndine zvisimeli zvikanzi ah krasi yenyaya yanga iriyei atokangamwa ishuwa uyuruyurudaro ichokwadi because ndikatadza whatsapp yangu unosekerera newoga unosekerera whatsapp yangu kuzoti inbox unosekerera wega handiona saka handingazosweri mukangowisawo kuti handizosweredi izvozvo ndinenge ndichitawo zvimwe handimaona saka nyaya yekuti ndichaga asistendi manje pari triki because dzimwe nyaya dzinenge dzichiya vanhu vanenge vasikanodzizika munyaya dzavo saka ndakambozvifunga kutsvaga umwe munhu kuti andibatsire but ndakaona kuti pakaipa because handizivi hana dzenyu handizivi hana yemunhu achapinda ipapo andimaona ndoisa munhu chiti ndikutrasta munhu ndowa nyaya dzenyaya imwe yemunhu yakubuda because pavanouya kuzotara nyaya dzavoka havauyise mahaidi mwani chitana pavhidhio ko ndeichitomuona teichitoziva kuti ndinhingi ndeichitozviziva inini kuti ndinhingi then the next thing handizozivi munhu andaisa mutontra screenshot ndozova nyaya yemunhu yakubuda kune mamwe magroups munhu anobva angoti sismeli mumba mangu tisimeli handii hamuchazivi kuti pane vamaadmini aripo saka panonetsa ndakati pandichakuresponda ipapo ndipapo
Panicha kurisponda ipapo ndipapo. Panekuti ndisa angu vanu mwangwana mwazachima na mchitisimeli nyaya zelita zuona kupasha mwari, nyaya zelita zuona kumvenge mvenge, nyaya zelita zuona kumafileze, ayo, iyo ya ibudi. Ani maona. Saka panicha kurisponda, asikuti jute fasti, ukandi fonera. Phone ini to ringa, unuto inzo wati phone ya ringi, unuto idaira. Unless, ulipasinga iti unuto alati, I'll call you back in three. Hey, go. Ati mwana. Ayo wa joy, ukukuno neta uku. Ukukuno neta, ukukuno neta, kunya zeba nukuno neta. Kunya zeba nukuno neta. Ati mwana. So guys, toba tena paleta. I love you, take care of yourselves. Start your day with a negative energy. Unoipeza with a positive energy. Unopeza dera kwa ni positive energy. Andika, ukatoro wao negativity. Andika, ukaijaraka, ushaspenda dera kwa ni negativity. Kati ignore mwishunti, furemberi, mwara wakite shakanaka, mwara wakropa fazei, mwicheke tezemese, till we meet again tomorrow. Bless you.